Hi guys, hi guys, hello. Anziva hakuna hondo saka ndakupfeka wig yehondo. Kana ndauya musondo ndakapfeka wig yehondo. Asi ndima kanzisa kuti fire for fire. Indaida kuzvitira munhu kwaye guys. I was trying my level best kuzvitira kamunhu kwaye mai kwavo. Melody takaitaura pekupedzisira chimbomirai pakadaro. Aticharambi tichinda kumberi because tingazopa ma-update anongwadza vanhu, but everything zviri mumuforo, everything is in line. Tatove kumberi manje muchazonzwa update manje panyaya andelay chimbomirai makadaro because tanga takuita takupa vanhu update yezvinhu zviri kuitika. Vanga vakuitawo zvavari kuitawo vari kuchinda kwahead kwenyaya yemwana uyu, but nyaya andelay is still in progress and yave kumberi anomaona yave kumberi chingogumai maka yes brand chingogumai makadaro. Kwai wig ripi? Wig ndeyehondo guys, iwig yehondo. Saka kana ndakapfeka wig kunenge kuine hondo nokuti imimi makati sisimeli mukunyanya kudhairi gwastereki. Ndikati ndopfeka here bhachi rakare mukati pfekai bhachi rakare. Ndikati ndopfeka here bhachi mukati pfekai bhachi. Saka ndakapfeka bhachi mazuva ano. Asi ndichari kumura soon. Manje ndichari kumura kana zvinhu zvichinge zvangonaka. Kana tisingasadherirani, tisingasasaizani, aiwa takungotambawo zvakanaka, ndichari kumura bhachi riya ndobva ndarisendeka because neni wacho handitoredi handitika. Asi bhachi tinozombopfeka zvedu kana zvichinge zvainya pakuti zvadi zvaipa nokuti unombotraya kuita munhu kwaye vasikana ugozama ugodi ugopushwa ugosundudzikwa ugokariwa ugodi ugoramba wakanyarara iwe vagototi hairi tariwana. Saka techizongodaro sometimes. So guys, mascara say guys. Indaswera zvangu kuno kwandiri kumativi kuti kuchando kuno kuri kutonhora sinasi zviri nani handiti azimazonge madona namagaro. Pane ndandichifonegwa paya mbuyamlambu ndanga ndichifonegwa left right and center because wacho anga achizviramba kuti uyu ari kunyeba. I never said that. Yanga yakanguti aiwa but kanga chingori kanya yakasina basa. Saka anyway zvazopera andimaona hapana hapo nyaya. So ndazongoti ndichidona papa ndichikunza kubva ndobva ndatongozoitawo mamwe makosa anga achipinda from vanhu vakasiyana. Saka ndopanga pachinetsa right. Saka ndauya guys kuti ndizokuudza ichi feedback yepane nyaya yanhasi patiri anditika nenyaya yaVeco. Kuti zvamuri kuziva kuti Veco guys ndinotonzwa tsitsi, ndiri kunzwa tsitsi panguva ino hazvisekesi. Ndosaka ndisina kupfeka wig yehondo guys, ndiri kutohwa tsitsiwo panguva ino. Asi at the same time anditi kune vanhu vanenge vachidawo kuti vadini vaiti go justice yavo. Justice guys, kana munhu ukabigwa guys nyatso kukusanangura it seems as if vanhu vakawanda you confuse zvinhu zvokuvharwa kubirwa antika nekuita dhiri. Mirai ndimbonyatsokuudzai pababa muchiungana muchiuya musaconfuse zvinhu 3. Ukaenda kunotengesa chinhu, ndikakuudza ndiri kutengesa motikari yangu ndanditika wobva wanditrusta kuti ndiri kutengesa motikari yangu ndobva ndakutaridza kana kuti motikari isipo wonditumira motikari yemari yangu ndiri kutengesa 3000 anditika wonditumira 3000 yemotikari anditi ndokubloka ndisina kupa motikari yako wavharwa wabirwa. Andi muri kunzwisa ndadati mupabatisise wavharwa wabirwa. Ukauya ndikati ndiri kutengesa motikari yangu anditika mota iwa hauna kuiona, wangoita trust yekuti SIS MLLY vatengesa motikari, mota yaitoripo, hauna kuona motikari, wontipa mari. Wapedza kunipa mari ndobva ndakubloka. Handimaona ndobva ndakubloka wavharwa. Inonzi 419 iyoyo chivharo wavharwa wabirwa futi anditika wavharwa wabloka. Watenga chinhu chausina kuona wabva wablokwa. Wauya kwandiri SIS MLLY ndaona muchiadvertisa motikari. Imota yani? Aiwa mota isi yangu. Mota ndeya Lulu ndiye andituma kuti ndiadvertise mota iyi ari kutengesa. Ari kuita mari Lulu. Ini Lulu andodzwa kuti motikari yake ari kuita $1000. Inini wandibvunza kandave middleman. Ndakuudza kuti ari kuita mari mota kushandisa inini. Ndokuudza kuti 3000 nokuti neni handikushandiri mahara. Ndakuti sakati yangu pamusoro. Andika 3000 ndo yaari kuda. Ukandipa mari yacho ndikanopa Lulu akadeliver motikari yako yawatenga. Hauna kubigwa. Watenga mota
paita middleman aisauya kemari pakati wapiwa chinhu chako chawatenga nditi akusi kubigwa saka ndati mugare makaziva muconfuse ndi vamwe vanopa confuse ipapa ndazoona nhasi kuti kune vanhu vari kuconfuse ipapapa guys rega ndibve admin vai mabloka vanhu muchibloka tangai kubloka valaika tangai kubloka valaika admin team where are you rega nditange nevanhu valaika admin tangai na Samantha Dodo mirai ndibatsire kunoku kubloka kusaidi kunoku admin team muri kupi pfekai bhache musatombomira admin team musatombomira mirai tito hatimbotomiri fambai atitombovazive and we will not miss them tangai nevalaika ipapo mirai watotala kuti ndaya ndisina kupfeka wigi yehondo gainitange naushu uyu Samantha Dodo gone wabva watorova pasi Samantha neevhen account yauchavhura hauchauyi gone Samantha tobva tatobatsira uyu futi mozopedzisira neanyora comment maadmin mazviwa munozopedzisira neanyora admin loveness chasi bye block neyauchavhura tozoenda pane anyora comment ndiye watinopedzisira naye kutaridza kuti tiri kugadzirisa nyika hatisi kumira hauuyi uchituka platform page siri rako ndo patinotokudza izvozvo kuti hauuyi uchitukirira watoruza nyaya hobho dzaunga uchanzwa pana pamanje handika watoruza nyaya dzaunga uchanzwa dzakacheta kuti uvhurike maziso but nenyaya yekuti uri duzhurani takuchikubloka uri duzhurani ndivative takubloka block right tapedza navo aiwa unozouya explaina kuseri titatatokubloka kudhara tatopedza mawisa handitika nokuti vanhu vari kunyatsa kuhwisisa vanhu munenge musinga understand handika zvakafanana nesu handiti vanhu vakawanda actually vari mucomment section munoenda kunotenga muchitengesa you go and buy something and say unoisa mari yako pamusoro you do a markup price pamusoro hauite chinhu mahara handitika you don't do things for free ukatotenga chinhu unotoisawo mari yako pamusoro wotengesa inonzi asi mese muri kugaina 50-50 as long as munhu areceiva product yake hauna kubirwa kana maita madhiri enyu guys mukaita madhiri tinomaita hakuna singaiti dhira madhiri tinomaita ukaona waita dhiri rako rikaramba kubuda handika kana wanga waisa mari kwawanga uchiexpecta dhiri go back send the money back that way hapana munhu anocomplaina kana kuchema send the money back musadle mari dzemadhiri guys kana muchita dhiri ndikubatsirei vanhu vari mumadhiri zai kana muchita madhiri kana uri middleman usatange washandisa mari iwori middleman mari yedhiri irisati rapera muri kupanzwisa musatange mashandisa mari yedhiu risati rapera kana dhiu razopera then you take your cut and you squander it zvaunoda wonyatsa kuitsenga because you worked for it ani muri kunzwa but kana musati maita risati rapera musamhanye kunodya mari idzi because game rikabondera iwe wakadya mari ndopa kuzonzi wakadya mari newe iwe unenge usina sendra wadya hauna sendra watora mari yadyiwa yese kune wamhanyira kuita mukhawo wekudla usati wapedza kuita dhiri saka nditi muri kunzwisisa ka mari ngaidzokere exactly mari ngaidzokere usatange wadla mari usati waita make sure dhiri rapera kana dhiri watora motikari yani ndatengesa yalulu yaya mota yalulu yani ndikutengesa yaya kana lulu yani pa motikari ndati pa muridzi wayo zvose nebhuku dhiri rapera masendera naka dhiri rapera wochidla kati yako hanti muri kunzwisisa right important point kuma hustlers inini upenyu wangu hwese ndakudza ndakambokudza isi guys ngati kutanga pano ndakatanga kushanda muno mu UK pa upenyu wangu ever hasa ndamboshanda ndinorarama nekuhustler I was like to I'm a hustler by blood because ndicho ndikabada dombo ndotengesa but andina day 1 randakambokosana nemunhu because ndaitomeka sure kana ri deal cho ndakaita deal romwe munhu akaka nditi ndotengesa motikari yangu ndaitengesa zvinhu South Africa guys ndaita madhiri anopisa ndaita madhiri mahombe kwete madhiri tudiki just that kuti ndasingaiti nemazimbabweans I never did my deals angu nemazimbabweans because I know mazimbabweans ndaita madeals angu nemasouth Africans and deal rangu rainyetsongofamba bo andinambobvira ndakatsvagwa kana kunzi ndazotiza randa ingove free because I would make sure I deliver kana kuti zvaramba ndotoenda kuya kuti chamarunza mari atichahwisisi zviri kuitika panapa give back because rimwe dhiri unoruza rimwe dhiri unodona that's a deal mazimba yona andingizondokudza nchiti handizivi I don't know tikutaura nezvenyaya yemadhiri pana bora kana ndakakudza ndaive ndiri tichaura ndainyepa tipedze nyaya tifambe kumberi ndakanga ndinyepa paya handei kumberi right
Saka panapa guys nyaya tinayo panapa. Vakaenda ku police station. Mangwana achipaka zinda police station guys. Ma victims akazenga wanda. Vakasvika ku police station kwanga ma victims antakataura panapa tikati ndaenda ku Kempton police station. The following day kwanga kwava ne ma victims 6. But pa 6 vanga vakavhura ma case, vanga ne ma case number E2. Iyo ya couple yakaenda yayi nemumwe aripo. Antimaona. Ndo vanhu vakanga vadi vakavhura ma case. Saka kwakuine 6 vanhu vakanga variko vakatorwa mari na Veco and all they identified munhu wavo. Right. So, shamwari kune shamwari dza Veco ndiri kufamba nenyaya mbijana tichinda. Andichika. Kune shamwari dza Veco dzimwe ndofunga dziri panze dzakazenge dzatumira ndiri kupa statements ezvairi. Dzakazenge dzatumira lawyer kuti rinoona Veco rakasvika rikaonawo lawyer anditika but unfortunately hapana chakaitika ndofunga lawyer iri rinodawo mari kumberi anomaona kana kuti mheno kuti vakataura kuti kudini anyway tisikuziva. Saka mangwana ndo pari kuti panofanirwa kuitwa kesi yobva yaenda kucourt kana kuti obva ataura nevanhu vake ava okwanisa kubhadhara because Hanzi akazenge achinja iyi Hanzi yandakaudzwa netimu ranga riri paground apa. Hanzi akazenge achinja ati ane 100,000 iri ku office kwai 50,000 iri ku office yakamboti andina office in South Africa uyai mundipire mari kumba pakaenda musikana wayo. Saka Hanzi akati ndine office saka kune 50,000 ndakawana access ku 50,000 ndobva ndakwanisa kukava vanhu vese avari pano. Hanzi akati ndine Fortuna mirai ndikati mubate nyaya batai nyaya mubatisise batisa ari mukati Veco ari mukati. Akati ndine Fortuna ndine mota mbiri as much as ndachida kunzwa tsitsi guys ndoda kuti pabati mupabatisise. Handika kune vanoti maya vane utsinye ndoda kuti mirai makadaro tifambe nenyaya. Ndoda kuti zvise mbutsu dzenyaya dzataura panapa apa ndiri kutaura vanhu 5 ge6 guys vari ku SA. Handika right. Saka nezuro tapedza update ya guys. Anti kune mukadzi wokugoko akauya panapa achiti ndaka kune Fortuna nemwe mota kuri kunzwi kune timbo mirai tasvika ikoko mirai kumanya. Saka pane vakadzi vekugoko wamakaona pa live yaya angachibva ku theater uyawe nevamwe vakanga vari ku Zimbabwe after vaona nyaya ishi. Andimaona kwakachizouya vanhu teererai muteerere guys ndana anoteerera itai muchita masters yezvo. Ndiri kuhasla guys itai muchikada masters. Ndipabasa I'm hustling itai muchita masters apa guys. Aiwa don't worry kunyaya goko mirai kumanya tichasvika. Hanzi kune Fortuna nemini Cooper. Isai guys masters nine mafendi nditedza kukana masters saka ndiri kufira ini guys. Hanzi ko mota dzakavhara ka ini dzaruthi andambovhira ndakadzifambira kana kapisi vaidzifambira inda ikoko iwe notion marangi inda ikoko hauna kondiwa kana one day pancha nyayo indinobata dzangu dzisine ine dzimwe dzinenge dzichida socialites go there antika and ask there. Then Stapat yabva yauya thank you Stapat thank you Alice we love you thank you Ngondeshe thank you Kani Ani thank you hika guys time just skangalize Stapat skangalize guys skangalize kandeka masters guys say you masters guys name team thank you my mom daf shimchikanda makada name team diaries inita diaries andozaine mbinga ini guys diaries jecha andoziva guys ayise mavana bullet sama 20 stars avasiye pana ava guys havasiye pana sama 20 stars and what team red diaries randoziva nirodo durura chaiko guys dururai guys shunaive iseyo zve masters guys watafadzwa kwete iwayo anotengwa chimbomira nono imbomira ndimbozigwa masters kana masters guys pane star party anyway ini ndibva ndatongobaya yangu live ndokati kwaipfeka wigesa ndikupfeka thank you Rumbi utoona kuti vaenza vanhu vaVeco mafanza aveco akutoisawo masta isi Lulu thank you Lulu mafanza aveco atoisawo ma 10 stars mafanza aveco pano chaicho anoisa chaiko mari chaiko ana ndokublock akaobva watedza kutonyatso kuona zvachose kwada kutondimhanyisa kesise zvemasters asi magumbuka thank you Tapamusha ne 200 stars thank you Tapamusha thank you Lulu ne 50 stars thank you guys thank you Tapamusha pano thank you guys chise zvemasters newe vari kutamba inani saka kazvanda nani chatoindi mbere saka thank you Rumbi icho wacho chiera thank you
Thank you, 500 stars. Thank you, 500 stars. Thank you very much, my sister. Kandai masters guys, ndipabasa guys. Thank you. Saka guys, munototi zvinotosiya kuti ndinge ndichikwiza makumbo afana diaries ndichivapurudzira kuya pano neupdate. Muda kuya muchidowndivhairira. Kandai masters guys. Isewo masters guys tapatizare. Isewo masters. Thank you chipo icho. Chipo chopera. Thank you very much. Thank you. Let's go the story to wamboisa masters here Jodi. Wakamboisa masters. Icho tapa mushapano 1000 stars. Ha! Thank you guys. You're just not stars anyway. We don't go manisa vanhu. Usati wambopa munhu kana star. We don't go timbanyisa pano. Siya timu don't appreciate tipo masters. Thank you 99 stars. Thank you 99 stars. Icho tapa mushapano chakanda wena 1000. Guys Sundays kangalais guys. Icho top premier hour. Ha! Guys chise of the masters guys. Shale gasiri o master atiri kudai. Hasriyo masters atikureyo. Hasriyo. Chikandai masters guys. Kandai masters. Kandai masters guys. Tisriyo masters guys. Chikandai masters anyway. Imi. Tisriyo masters. Imi guys. Kandai icho. Wacho share apama 200 stars. Chamizo 200 stars. Takainda guys. Hande chiwon. Takainda. Hande guys. Yakwa nelista pati yazara. Yazara stabati. Inenge yazara ndi. Thank you, Chipo. Yasara. Right. Saka guys, chinzwa ipaya. Thank you, vaenzi. Vese vaisa masters. Thank you very much, Vavakwa Veco. Thank you. Saka guys, tazodaro paya. Shikanzi ndo vati amla kuti azodi Mario inokwanisa ane Mariana yemu office. Icho. Thank you, Japano. Chakanda chimwe muti. Alright, sisimave. Alright. Shikanzi mtenda ndikawana 50. Thank you, Sibo. Shikanzi ndakawana 50 anditika 1000 ikoko office yobva yadini yaita. Saka lawyer akazouya, lawyer auya vakataure. Saka shikanzi koti vanenda mangwana kana kuti votaurirana nevanhu vese mari ava. Vodaro but chisinei zuro tichipedza antipane mukadzi yokugoko akauya achitizvo ndakatorerwa mari akakanda pane akauya pa life panapa vanhu vese muchiona ndobva ndachivhura group anditi ndachivhura group guys asana mbona zvakadaro icho Kelly Kumani. Thank you. Asana mbona ende rokusika zvakaoma. Asana mbona zvakadaro guys. Tine group ratinaro. Ndikufamba nenyaya teereresai. Ndobva ndavhura group right now tine victim number 18. Mu group mune 18 people. Masikizho muri kuona kupostwa mamwe kupi kuya. Kuti ndisaita kunge inini ndikubikira zvinhu kana kutsvaga nyaya. After ndavhura group I also added other people. The likes of Stobolo site ndakachemera ndakabigwa content yangu ndakabigwa chingwa changu pamuromo ndikati achiwana ka content ndobva ndamu edo mu group riya ndobva nda edo ova mu group riya mune vamwe wasiri masocialize vandoziva vari pasocial media kuti vaite ma witness mangwana. Saka munhu anenge auya akati kusera akati inini ndakabigwa mari tokoti tipeni ngikiri ma V11 first tatikuda ma chances topiwa ma V11 to edo mu group. Saka tine ndakatomanyora kuti victim number 1 victim number sandoda kuti ndikutaridze briefly asi tikuenda nenyaya mirai chasvika pa interesting party chaiyo pamuti kuda kunyatsonzwa mafans Veco uyai mose teganai muuye chimwe naimi maadzimina ari kupiko naimi guys asi uyera kuti andisikuda kuningirira ini andidingwegaini mbotimborega kumbomubloka imbomira tafadzwa imbomira unzwe nyaya ari kutuka chimbomira unzwe nyaya ugozotuka wapedza kunzwa nyaya zvitiri denda ndiri niwe ndambomira anditika denda ndiri niwe wambomira kana ndapedza uzotuka kuti sorry yenyu uya anonzi Herald wambomira hanzvadzi yangu chimbomira unzwe nyaya yese kana uri murume chaichai then uzochitukirira anditika kana wapedza musambloke uchirega yakadaro right. Saka tine group iri andika rakanzi Veco iri muri kuriona nditi koyatiza yaenda kuseri koyatiza nanchaona ishi hani muri kuona group iri antika rakanzi Veco's victim iri ndiganitaenda kutaridza vanhu varimo ndofunga vari pano ndogona kuvadeedza antika iri group iri hani mutona takanyogonzi victim 1 victim 2 zvichinda victim 3 hani mukona iri tichinda iri ndo vanhu varimo. Saka tine 18 victims so tine 18 victim yekupesera mukona iyi yakadonzi victim number 18 akapesera kupinda nesuro ushu ndewa nesuro ushu right. Saka adaro papaya I think regaindi wazoti waipa life ava vese ava tiri kuti shamisa pane ava vese ava guys ava iZimbabwe chete ava ndeve kuZimbabwe chete hapana weku SA
iZimbabwe chete ishi iZimbabwe chete. Tadisa handisi kuziva kuti une mari iZimbabwe chete. Antimaona. So team group revanhu kuZimbabwe iri pakatanga pachiuya 1 2 mane manhamba kusvika tazoona kuti yezvo vantori 18 vese vane ma-evidence avo ma-V11 avo. Andimaona vese ndanyora kuti vauye. Right, pane musikana akabuda ushu achizviti mirai munyatsokuona nda kuti ndikufamba nemi muteererese. Pane musikana ushu anditi anonzi anzani ko Dorcas show ushu. Vamwe vaiti akaisigwa mari, vakaisa mari kwa akaunti yakanzi Dorcas show. Uyu musikana ushu haasi hama ya Veco ushu. Haasi hama ya Veco. Zvavakaita manje kuna the original Dorcas show. Dorcas show chaiye nde ushu. Dorcas show chaiye. Nda kuti munyatso kuisisa muzonyatso ndituka zvakanaka mapedzi. Mirai ndikupeiso Dorcas show chaiye. Aripapi. Uyu ndiye Dorcas show chaiye ushu. This is the original Dorcas show ushu. Uya haasi Dorcas show. Uyu ndiye original Dorcas show. Wekumusha kwavo chaiko ndiyo hama yekumusha kwavo inosikamwa nefamily. Zvandikutaura zvine family mukati. Manzwa kune vari kundituka imbomirai kumanya musati mamhanya imbomirai imboisai masters. Ndine family kai iri pano apa isai masters. That's not about kuti guys isai masters apa. Ndine family mberi kumuchawiririra isai masters apa. Isai masters umengamboti wa 500 ndikontinue. Isai aiwa tsisi pahondo kana sicheri. Iwigi yehondo ka icheri nemopfeka bhachi asikana. Kuna nodonetsa comment section. Imboisai. Isai guys, isai quite they look like mbatavasi. Vasitagwa nawo vese because hama dzaita reach out after the session. Kande zvigai keli kubali icho ndokutemba keli. Ingotiwa. Itiwa. Kandai katione guys. Kandai. Vatuki slow down nai zvako nai. Kutanga mamira mowa nyaya mozituka. Maya sonzwa zvizere. Kana ndichihumana munyaso nditukirira chaizvo. Ingajera kutukwa kana namba sana zve. Tatojaira kutukwa. Tendishidoseka. Kandai guys. Icho thank you Marta 20 stars. Chikande zvingoti wa masters guys tindembere nenyaya. Kandai masters. Anditi ndakaipa. Ndimuipini ndongo ndiri evil. I'm evil. Kandai masters. Thank you guys. Icho chakanda yokai thank you. Kandai guys masters. Icho. Thank you Anna Goma Swanda. Kuona ghost chikusera uze kuti ya zviri kuendwa. Kandai guys masters. Icho. Kandai masters. Icho Sarah. Thank you Sarah Nyired. Right. David kandai masters. Timbokanda masters David. Kandai masters. Ivano tutuka kutajera kutukwa rikatimbo. Icho maitu mu kamunhu kangu kabva kati svika kakati 5 wire. Masters, thank you my tuta kufamba mberi nenyaya. Right. Uyu ndiye muridzi anonzi Dorcas show. Uyo haasi Dorcas show. Right. Zvadaro aiwa pakanaka zvikuendeka zvakadaro nhasi kuseni. Ndabatwa nefamily yaVeco. Nyaya yakaitika panapa vamwe veukama kumusha kwana Veco kumberengwa vakaudzawo vanhu kumusha kwacho vabereka pachangwa chitoziva nehama kuti ndo zvikuitika ndobva budhi vacho ndobva vauyawo kwanzina ndikutukisi simela simbavha makawanda takawanda zvisingaiti mbavha ana zvisingaiti including iwewe ndokubva tabatanikikiri tabata vanhu vaya vauya vefamily ndobva vati hakuna ana budhi vake ndobva vauyawo saka ndine conversation yakareba about 30 minutes but I'm sure vari pano because ndanyora kugroup kuti yaiku live noti ndavaisa mugroup vefamily iri nevanhu iri saka vakumbirawo vakati musazobudise tataura zvinhu zvakati wandei papo pane zvinhu zvakawanda zviripo saka handichaplay live zvanawo kana akazobuda Veco akaramba akada kuramba achikontinya nyaya dzake ndichazofoseredzwa kuti ndiplay voice recording but nenyaya yekuti budhi vakumbira right now kuti musa play recording ndichangotsanangura sematsanangurira avandiita nekuti vari pano ndichatira kuvafonera vakudze kuti ninyaya dzandidzizivi family haidzi kuziziva right saka zvadaro budhi tazotaura vandifonera ndavabata paya vatumwa nefamily vachiti ndatumwa nefamily kuti tinzwisise ndobva ndavati nyaya muri kuda kunzwisa papi vachazvitatoita zvokutofona
ndobva vafona zvikanzi nyaya iyi yakafamba sei takazona tichiedzwa ndikati imi muri hamusi kuziva here nyaya musaitawo kunge musiri kuziva nyaya handimaona zviri kufamba sei zvikanzi right uyu ari kuti what's the point of this live nealaika wacho blokai zvese because tipinda nenyaya blokai wese ari kuti wese uyu ari kuti vanhu vabigo ari kuti mutsvene wacho ndiani uyu rekaiti veda tomubloka uyu adimini nhasi vakambovata muri basi vari kusleep over kaiti veda tomubloka mina nditange nealaika wacho mina nditange nauyu nei admin nditoshaya kuti muri kumbonyatsa zvifambisa sei admin team makatopfeka ndikikiri nhasi muri kumbonyatsa zvifambisa sei muri zvifambisa sei hatikurudziri zvakadaro zvokuti munhu anobigwa mari ochema hatikurudziri zvakadaro we don't support zvakadaro hatikurudziri kuti vanhu vacheme hatikurudziri kuti usho rufaro babai apa unotongoona nezvavari vanhu vacho kuti birds of the same feathers tikapedza asungwa abviswa here uyu itai muchiona guys itai muchifamba guys itai muchifamba tione Liona Tambo ndo patiri kuenda next yes Liona Tambo aiwa anenge aendeswa Liona atoenda Liona aenda okay right saka guys nyaya iripo panapa zvadaro paya panga pakanaka zvakanaka chaizvozvo tasvika ipapo saka budhi nda kuti chinzwa imanje ndaona speculation yekutenderera mastreet andichika saka ndati ndite set the record straight from the family andika from the family andichi Veco na budhi choba ndavabvunza kuti saka Veco akaguma kumusharini zvikanzi munhu akaguma kuya muna December last year saka budhi vacho vari kutotsvaga kuti vangawana kupi munhu anoziva kana pane mari dza Veco kana asset ya Veco antimaona because right now budhi vacho family kushushikana guys family kuti isatinawo chinhu kunoku tiona kutoramba nekuzvitamburigwa hatinawo chinhu hanzi hativati hedu nenzara asi hatisi zvatikutonzwa kuti ndo zvaari social media we are shocked nefamily ndichawafonera zvikanzi we are shocked because isusu hatirarami life yakadaro pano titori vanhu kutotamburawo ndikati ndava ndabvunza kuti ndikati mune makore mangani ndobva vandudza makore avo ndikati muchirizira rinogona kushanda ko imi mamusi kwanisa kuti muende kunze ndavabvunza kuti mwana wenyu anoita nezvei ivo vanoziva kuti anoita zvokwanza anoita zvokuunza maartist munyika muSouth Africa vachiimba ndo basa rake ndikati ndorega basa ramunoziva zvikanzi ndorega basa ratinoziva kuti anoita zvokutora maartist kuZimbabwe achiindisa kuSouth Africa ndikati okay isa hatizive izvozvo ko zvokuti anoendisa vanhu kunze kwenyika muchizivi first question yandabvunzwa nabudhi vacho vati tikadei nesuwo tichitambura tiri kuno kuZimbabwe dei tisiko kunyika kwacho ikoko ko iye dei asina kumboendawo kunyika idzodzo ndobva ndavabvunza kuti saka muri kundiudza kuti mimi haana kumbobvira akaenda kunyika dziri kunze vakati ujoti tutoshamisika nemi hatizvizivi zvamuri kutaura ndobva ndabvunza ndazobvunza chinzwai ndobva ndachizobvunza kuti imi ndatozvatsanangurira kuti azikanwe akazikanwa sei ndavasanangurira kuti no akangaita zvinhu zvakanaka chose akauya akadai vatopererwa because vanogara kumberi nguva zvinhu zvavazvizivi vakatoti sitotozoza kuti anotori hanzi soive yes hanzi ndipromota but maybe handizivi I don't know guys ndikutaura handizivi ndobva ndati zvikanzi totoda kuenda kutishewa titoendawo sei hatina chetoti nditouya mefamily vati inda ndechekuti upenyu huri kunze anorarama isatovhunduka hatizvizivi zvikanzi akaguma kuuya December ndobva ndabvunza kuti akauya nemota ipi hanzi ndoziva ari music promoter okay nelari confirma kuti anoziva ari music promoter well that's fine isingazvizivi anyway isitongoziva chiita zveDiamond immigration handitika zvikanzi ndikati akauya December zvikanzi akauya ndikati akauya nei mota ipi ndikuda kuzama kutarisa panzi paakataura zuro kuti ane Fortuna neme mota zvikanzi akauya nechikombi chachine manumber plate ekuZimbabwe ndikati kombi yanga ine manumber plate ekuZimbabwe zvikanzi ndikati zvikanzi sifana tiita zvokunamata pano family ndotunamata ipapo inozoziva Mwari because vamwe vatozobuda vangu vari muchechi after because vangu vachisa mamised calls pandazofona bheka ndatsata vanhu kuchechi vatozobuda muchechi hanimaona ndikati kombi ine vana zvikanzi ndikati anogara kupi zvikanzi toza achigara kuSouth Africa ndikati saka kombi ndikikiri
yenhikikiri yekuzimbabwe manamba plate yabvepi zvikanzi hatina kubvunza tizivi isu saka takangoti munhu angouya hatisi kuziva kuti zviri kungofamba sei. Guys, hazvina kunitira sense to me. Ndikati imi are you saying the truth? Vakati aiwa isi nditotevedzana naye anditika saka ndatotuma nefamily kuti namba dzenyu ndanditokuzivi namba dzenyu takatodzipuwa navanhu vangori pamalive penyu kuti ndikubatei havatoiti zvemafacebook vana saka muri kuti saka modini vana vachikanzi tatiri kuti tomuona sei ataure kuti mari yacho imari tione atiudze kana pane maassets ake tikwanise kuti titengese one tisetile vanhu ava mari dzavo vauya mune zvakanaka guys. Ndikati zvikanzi ndikati anyway yeku-South Africa right now mangwana ndo pandokwanisa kuorganiza kuti mutaure navo anditika hanzi chi hanzi zvimwe zvachokunyepa kombe ndakazara nefamily iya kureva kuti aiwa zvelilian usati wati hama kunyepa mira kumanya ndo zvakaipa zvekuti munomanya ndivariko ndo zvakaipa chirega yakamugovabvunza anditika muchazowa zvimwe zvinogona kuchamisai musati mamhanya kunokomenda nekunolaikana pamakomende enyu anditika right zvikanzi nyaya yemahama dzamukutaura idzodzo don't worry mugrupu ndikuenda nenyaya imbomirai ndikuenda nenyaya zvikanzi no atumwa nefamily zvikanzi kuti tikwanise kuti tibatsire tidini titengese tidzosere ava vanhu vari kuno kuti zita musha watanishwa zita isati zvizivi anditika asi tambona zvinhu zvakadai saka ndati tibvunze kuti pasave nenyaya noti anogona kuenda kujere mwana mudiki oenda kujere kuya zera rake onodini ndobva ndachivabvunza kuti imi chimbonyatsondiudzai history yemwana uyu yakamira sei saka muri kuona ndati mubate vane brain shandisai brain dzenyu pavanhu vakauya pano pane vanhu vakati pane mukadzi yakati ndakatumira mari yangu pane screenshot yakanzi ani ndo yandakaverenga panapa yekubait bridge muvenda ndibvumirana nei kana chinyepo kune vanhu vakati akatumira mari kune mukadzi ari kubait bridge FNB kana chinyepa ichi ndikunyepa taurai mucomment section ndikuenda nenyaya kana ndikuchitaura ndichinyepa taurai ndikutitaura nenyaya taurai guys pana here vanhu vakauya ndinavo panapa vakati takaisa mari kubait bridge kune account yemunhu wekubait bridge am I lying? Bait bridge yazobuda nhasi kuti ndizoconnecta inini bait bridge chinzwai terai zvizere liko yazani Veco anga ari musoja kuZimbabwe chinibatisisai muwe anditika Veco anga ari musoja musomeki kuZimbabwe Veco aishanda kubait bridge baraki uko mendizvo bait bridge baraki meno kokoko ndoko aishanda ndobva paze izvo zvazvinei kuti titaurewo pane zvakaitika basa handimaona hazvichinewo kuti tizvitaure handimaona ndokubva kwakaita kuchisoja aitori deployed kubait bridge ndoko aishanda ane pfungwa dzechisomeki ndosaka akaita zvese izvi ifungwa dzechisoja idzi handimaona so zvekuti akazopedza kuchisoja kokoko akazoinda akazotaura akati ndazoinda kunze apana akangobva kuchisoja ndobva apinda muno muSA zvokuti ndazoenda ndikaenda kunyika dzese zvaitaura pana ndakazoinvesta ndikadini hakuna is only 27 akanga achitori musoja zvakazoenda kunze kwedzimwe nyika kwacho kuya kwamairi wakadini chimwe chiripo kupolisi uko passport yaVeco haana kana permit yekugara muSA guys Veco ane madays anoshandisa mazuva haana permit yekugara muSA kune vanomhanya kupopota nokutuka musati manzwa zvisere ane madays passport yake ine madays ndo anoshandisa kuti apinde nawo pai agare apinde muSA haana even permit akatirayira kuti tinoitirwa mapepa mari yekudliwa nashares yaya nageneral shares 250 tinoitirwa mapepa uko kwashares but iye haana bepa rekugara munomu muSA antimaona so ndo hanzi akasvitora tanga ndisoja okay that's fine ine hatizvizivi tati tichingotaura tichikungokuudzai kuti muone kuti zviri kufamba sei kana akataura ndandiri musoja it's true that one I confirm zvechokwadi zvamuda kufamily anga ari musoja mukomana anga ari musoja
so zvokuti akazoenda kupi akazodii aiwa izvozvo hakuna kuseri kana family yadovhunduka kuti munhu anotravela nekuti vatotaura kuti vange zvichosimbadzisa nekuti life yadzi dzatinorarama nelife yatiri kunzwa zvinhu zvakatosiyana. Anti muri kunzwa hatisi kuramba kuti vanhu vanohasila vanodai but uku kwaipa tati tine 18 victims dziri kuZimbabwe. Saka kana uchiti hanzi mai ava vane utsinye musokutanga kuti watsitsi guys you remember, but now 18 victims plus vanhu vese vava South Africa ava guys. Saka vanhu vobigwa here simply because you guys muri kumira chiti kwanzi tikumira na Veco. Veco imbinga, Veco haasi mbinga. Sorry to disappoint you. Sorry to disappoint you. Veco angoriwo munhu akangoya pa social media akaita zvakaita mukatanga kunofollowa muchidai. Andimaona. But chokwadi chiripo guys ndechekuti musazodaro kuti vamwe ngavadyiwe vanhu ngavadyiwe mari because tikumira na Veco. Pane zvakaitika Susan Busoja auritai ne 27 ne 26 kana 25 years. Pane zvakandita ngotaura pane zvakaitika wani. Hauritai nemakore iwayo kuchisoja kune vanoziva army chaichai. Andimaona. So pane zvakaitika. Zvokuti mukadzi haana kumbobvera akaroora Veco. Ane girlfriend yake one musikana anotozikama nefamily waakatoenda nefamily yake muna December girlfriend inogara kuzvishavana. Haana mukadzi Veco. Ane girlfriend yakato inozikama nefamily inogara kuzvishavane yakatoenda nayo akanointroduce muna December pakaguma kuenda kumusha. So utsinye wamuri kuti tine utsinye pavanhu vese and the family chadafarira family inoziva Mwari zvesure. Because the family yaje sara yakataura kuti tiri kutotirwadzawo because kuti vigira zvinhu mumusha zvatatisingasivi so zvakafanana nekuuraya munhu. Example yavapa vatoti zvakafanana nekuuraya munhu anenge aunza mumusha ndosaka tiri kuda kusetla. Saka zvadazoita inini ndabva ndati ndakuchikwisa mugroup imimi modimanda mwene umwe akupei evidence yake motangira ipapo. Saka vandaziva edha mugroup hama dziri mugroup as we speak. Kana ndichinyepa pamoti tikunyepa vanhu mugroup ndavaisa mugroup ende vari kutaura zvakanaka nevanhu mugroup zvokuti mugroup momo mamuchimbori nekutsa makavatoya vakaita vakakoma vanhu mugroup kuti atisiri takapara mhosva tatouyawo on behalf of hama yedu ishi. Antimaona ndosaka tadini tati tiuye tironge kuti topana na mari idzi sei but tachikumbira kuti murege tite reach out kuna Veco uno ndavapromise kuti mangwana panoenda ava ndovapa zvoita vogona kutaura nepa phone call yanhingikiri yevakadzi vaya kana kuti yemupurisa. Andimaona then otaura navo because vari kuZimbabwe avakwanise kuti vasvike kuSouth Africa. Andimaona so tiri kuramba kuti kana tichihaipa nevanzi tirimo tava pama-V11 yes. Saka problem yekuti hanzi muchizviita munogara muchizviita mukuti hama dzingarase Veco. SMLLY you trust people. What are you saying, Louis John? What exactly are you saying? Because you are one person laiona ingomira na Veco masiti mese muchikomenda zvinhu zviri negative chifarira iwo Louis John June uri munhu akatoipa uri kufarira vanhu vese vakabirwa ava because wakaita wakadevelop soft spot muna uyu uri kuti chiyo statement is not adding up uri kuti chi and I'm just saying havazipo but I'm going to call them uku. What are you trying to say? Uzama kuti hama dzikuya kuti dzite peace nevanhu dzikuda kuisira Veco pasi papers ndozvada uzama taura uri uzama kuti chi because you are a bad person iwewe Louis John iwewe June or John whatever because ndinondichitokuona uri mukadzi rudzii. Pane vanhu vari kuchema vamwe mumwe makamuona panapa ndinesi aitobva kutheatre unongoshinda wanawo mukana wekuti ndiende kunze kwenyika ndinoshanda ndiri nesi then all of a sudden ikoya munhu akafanana newe wotanzi vamadzazo. Saka what are you saying? Asingazoti munhu wese akaona mukana kuZimbabwe kanda ubuda ndiani asingazvizivi. Saka kuti hama dzako dziri kunzenzese iwewe hauna une hama dziri kuAfrica dzari kubhadharira black tax every day chitumira mari because zvinhu zvinomira mushe vakawana mukana wokuya kunoku kana kuwana mukana wokuva kunza kunoku vanouya handizvo. So why uri kuprotecta zvinhu zvakaipa? Why tiri kuprotecta zvinhu zvakaipa? Vanhu vese chechinzi kuvenga munhu ndokati vanhu vese 35 so far people varipo ndobva vaita gang up kuti varida kudonhedza munhu vasingazivi. Do you think people are stupid? People like him kuti nyika isanake imimi. People like you tisakwanisa kumira panzvimbo tichitaura chokwadi nyika isanake. Mabridge oyo zvokuti hakuna ndasikatadzi yes we know kuti hakuna ndasikatadzi ndosaka tiri kuti do right. Iwe kana uri shamwari yakanaka mabridge you go back to your friend
Tell your friend to say to people, if you're a good friend, usangomirira kutengerwa KFC mabridge. Uchimbola KFC, uchimbolisa KFC pa social media. Musinga utsurani. Hakuna mutadzi mutsvene. Tese takatoipa, but ndakaporonga, ndikaona kuti dhiri rangu harina kubuda. Iwewe mabridge nta madhiri iwewe. Unotoita madhiri iwe mabridge nta madhiri. Ndakuona comment section comment yako. But kana dhiri sina kubudira, you return back the money and it. You don't take money zivano blocker. Do you do that? Do you do that? So what are you supporting here, Mabridge? What are you supporting? What are you supporting, Mabridge? Kuti vanhu vese ava varipa vakatorerwa mari, it's okay because you are getting KFC. Uri kutengerwa KFC. Is that what you are supporting? Because you only chibuda uchipukuta butsu dzevanhu uchiti mbinga. Is that what you are saying? So you support people vachibirwa because they are your friend. Then you're not a good friend. Sorry to say this, you are not a good friend. A good friend will tell kuti, come on, when I can friend yangu, shaporonga, antika, let's start afresh. Say to people, utange panyuan. First day rakauya pano. Guys, mamuri poma bridge anongo umananga sipo. First day rakauya pano, tichimvunza, inini ndakamtichi guys Veco. Dishara nepa phone. Ndakamti Veco. Tese tinima mistake, tese takabweta mabororo. The most important thing kana publica. Kana ukavuma uti vana vanovaziva, let's go kuseri uclear utaura nevana vabhudhusere mari. Guys, mamusipo here mimi chidaro mamusipo here you takazvitraba live akati sister vanhu kana vakabigwa ngavaende kupolisi. Ndiye akataura pano akati vanhu kana vakabirwa ngavaende kupolisi, vanhu kana vakataura ngavaende kupolisi. Ndiye akati ndikamubvunza sindikati ndiona wangu hazvidaro wadini kuti utaure nevanhu akati ngavaende kupolisi. Lawyer rangu raadvisa kuti ngavaende kupolisi vanoripota. The docket was already there. Vanga vakaripota kuti but Veco anga asingawanikwi. Akatozowanikwa aonekera pa live apa. Vanhu vakati ndiye munhu atiri kutsvaga uyu. Ndiye munhu atiri kutsvaga. Ndobva vachizopinda mapurisa mukati. So you as a woman, mwana wako mukomana ndoona yakana kanoba uchati mwanangu hakuna singatadzi continue. Hakuna mutsvene pano pasi. Tise tiri vatadzi. But paitika era ishi. Kune vanhu vari kuchema vanhu vakuru. Vakadzi vakuru vabereki vakuru anditika go to your friend and say my friend tazviona itachita settlement nevanhu mbijana settlement mbijana achibadira mbijana at least ndo zvinoitwa mabridge omunin'ina. You don't go pavanhu uita kunge wakatama live vako uchipopota taikuona tikakunyarara zvedu because hauna chawaiziva. Unomhanya kuhakira kwakuti munhu imbinga unoenda unohakira because munhu anzi imbinga unoenda unohakira because unochida kuwana something pazviri. We don't operate like that, Mabridge. This is a different settlement. You have to go taura data settlement. The reason why the vanhu among group ndikati michidila ine vanhu ava handika todila ne vari ku SA mangwana kuti vapese vapiwa mari yavo handika then yo withdraw case yobuda anti obuda kana abuda handika imi mune vanhu mugroup munomu obva uya futi kuno kosetla futi nevanhu. We are busy negotiating that. Iwe imimi ndimi vanhu vakaipa muri kuenda kuno musimbisa kumasozi kuti kuna singachadzi kuna singadai. Pane case ye ku Zimbabwe kune ma cases akaripotwa handika right now 18 cases ziri reported. I was talking nemapurisa eku Zimbabwe handika vachisa amount yese iyi anotorwa achibuda uko handiwana ku Zimbabwe kuchatsikika sai ari kutsvagwa right now nenyaya dzevanhu idzi. Muruda kuti akabatwa Zimbabwe kanonyura muruda kudii ndimi mutofarira kuti asungwe imini akabatwa iko zvinobva ari kutsvagwa kune 18 cases dzemunhu 1 semunyaya ifraud ameno tinoiti kudii ameno anenge achitsvagwa saka achakangopinda muZimbabwe ogara muno macho hana mapepa emuno. But iwe Mabridge uri kuadvertisa kambani nekuti inopa vanhu mapepa. Iwe Mabridge unokwatira basa ndokufamba Mabridge ndesingadi kukufamba. Ndesingadi kufamba usazodaro nzwira vanhu vakatorerwa mari tsitsi. Nzwira vanhu vakatorerwa mari tsitsi. Vanzwirewo tsitsi. Ngangodzosera. Simple, hatisi kutwa tingafarira kusunga kwa Veco towane pazviri guys. Imbondiudzaiwo. Towane pazviri. Tungofarira chete kungoti sisi munhu ngangodzosera. Go and tell your friend kuti bona my friend, if you are a good friend indeed, go and say my friend, tengesa motikari kana unayo upe vanhu mari. Toona mota chamuri kutengesa kuti ndeipi. Hakuna help your friend right now. Kumutsvagira lawyer azvishande because mutsvagira lawyer opuda nebail passport yotoro
because haana penalty yogara South Africa akapiwa bail passport chatoro handiti akati apinde muZimbabwe kuno kwakamirirwa kuZimbabwe saka bude rarame life yakaita sei pana kuti mudza nevanhu chokwadi udza nei chokwadi hanza achadzosa kana anayo saka hana anti wakatumidza sekuti mbinga ndiwe saka kuti hana wakati wewe impinga ndiwe wakatumidza sekuti bosi mbinga bosi whatever saka hapana here mari ipai vanhu mari dzavo mabridge mari munayo ipai vanhu mari dzavo ipai vanhu mari dzavo mabridge ipai vanhu mari dzavo ipai vanhu mari dzavo achabhadhira kana anayo. What do you mean? Hanti mamchimbinga musu unoyu iyo zvimamchibudisa mabhazi mchitani mabhazi tengesai kabhazi mubhadhire vanhu mari tengesai mabhazi mubhadhire vanhu mari tengesai mota mubhadhire mari saka zvinodakidza togara uri kumapurisa pane kuti mari ingobhadharwa mubhadhire vanhu mari zvipere aiwa penga zvako chera fani because hazvimake sense. Hana mapepa ane madays papassport pake but mabridge shamwari yacho anomaketa company iri kuti tinoita mapepa iwe mabridge ndasingadi kundogona kuzokudzikira dhipa chimbomira ndinotori nadzo kuseri kubva tesingadi kudaro imbomira izvozvo handidi kukanganisa panobuda chingwa chemwana wako saka ndiri imbomira respecta ipapapo ndisati ndadzika newe antika ndisati ndadzika zvokudzika mabridge ndisati ndadzika ndachida kuzokudza kuseri kuti wangu mfana be very careful up but ukadaro nditotaura palive achidaro pane mwana pana bossly vanoda kuhla ngati respect that right saka ndo patiri panapa guys ndo nyaya iripo antika chatiri kuda kuita panapa ngatinzwiranei the problem ndekuti atitorina tsitsi wacho ndo zvandiri kuzama kuita rule. That's exactly what I'm trying to do kuti zvitwe outside settlement. That's exactly what I'm trying to do. That's exactly what I'm trying to do. Hello, Anjadzi. Yeah. Hi, Anjadzi, masquerade. Hello? Network. Hello? Hello? Yes, sir, that's Mascara saying. Regarding the panel network, Patri network actually down. No, see, you should have a network. You have a network, Judge. Ndakambokutaura pepa guys ndikati mbava imbouya yakanyorwa kuti mbava apa problem mazimba kumunanzva vanhu kumhanya kunonanzva maproblem emazimba kumhanya kunonanzva vanhu kunanzva mangana pakabuda chinhu munomanya kuvhikirira muri kuvhikirirei ko ava vakabirwa ava musi kuvanzwira tsitsi vakabirwa ava musi kuvanzwira tsitsi vakabirwa musi kuvanzwira tsitsi muri kumhanya kunovhikirira muri kuvhikirira chi go there and endai munotsiurana ikoko kumasales go and tsiurana ikoko anditi kuti wangu ukakanganisa but let us help you to give you a second chance. What do you have tizosere vanhu?
What do you have to take it to Serevan? Mutu Maria, then life goes on. Otanga, Panyuan. Life yak, Madam Niki, Anotorine, potentially ahead of you, Yakakura to that. Only I can go to right by people. Do right by people. And then you move on. You try another deals. Kana umajira yaona kuti azvisikuita siya uite zvimwe kusvika wasvika panera kuti you don't lie. Musanyepa mchudza vanhu. Unoendesa vanhu kunze kwenyika kuCanada. Iwe wasati wamboenda kuCanada. Unovaendesa sei? Imagine Lulu, vakabirwa vana basa saka iye ndiye ane basa because manyanya kumunanzva stereng. Musadaro guys. Indakatomirira kuti abude. Musadaro. Muri kuchema iko zvinotanzi nyika yakabirwa 4 million. Takabirwa 4 million. Muri kuchema 4 million what? Vakufona. Muri kuchema 4 million. Muri kuchemera chii kana kuba right? Why are you crying? Vakufona. Network actually unetsa sikwa vari ku. Guys, mind you tukudila network ku Zimbabwe. Saka ndiregerereyo guys. Nema bridge wakambona munhu achitaura kuti enda kaba ndekupi wakambona mbavha achitaura kuti enda kaba ndekupi ndimbono udzoumbavha wani yakavhuma kuti enda kaba vana chidhumo namasendeke chaivo vakanga vachitoramba asi vaine overwhelming evidence vachikuti hatina hakuna mbavha inovhuma kuti enda katora ofuchidai izvizvo zvakakuitira yakakubvumirai kwamuri kuti enda katora ngadai makamubatsira ipapo problem akaramba. Prudence atina kuti agare mumutaura kuti kudikwe zvamutaura mukuzviwanepi muri kuzviwanepi zvamuri kutaura kuti nga akagara muri kuzviwanepi where are you getting that from you guys? I need to kids achatopindi yakungoti calling. Chatopindi phone yawe yakungoti calling. Tumanje toita sei? Pano mabva kukanda screenshot izvozvi. Izvo. How much is this? Mari dzaitora abva kukanda mugroup izvozvi. Izvo. Ndo mari dzamene mchila ma KFC wana mabridge izvo. Izvo. Izvozvi ndimumwe abva kukanda izvozvi group. Momo. Kune network shaindoita seko. Ndikutraya futi. Nasa hapana hondo nasi tiri haichatopindi guys phone yawe pavati kaninde kutsvaka pa network ndingadozenda pasina network wes ukabata murume wako chaichai ari pamusoro pemukadzi anokudza kuti it's not what you are seeing. Get one utachafona big boss haichatopindi pavanhu vapata network andokudza kuti it's not what you are seeing. Antokurambira atina vana kuzugusisa yadona yega anomaona vanotokurambira kuti sitwada seuzoti kwa mwaida kuti munhu abvume mchimufanira pa live naye wakaba obva ati enda akaba. Musadaro guys, don't do that. Tikutaura nyaya ende zvabva zvimeka sense pakataurwa nevanhu vaya kuti takambopiwa ma account ekubet bridge inanto zvabva zvameka sense. Hatidaro guys, right?
Saka live ino kune vakawanda vamanga musina chitaura panapa nditika vari mu group rekuZimbabwe and vanhu vekuZimbabwe cheta vanhu vari ku group rekuZimbabwe fonai mutiudzewo tipane ma voice notes ari overwhelming uye evidence yako kana une ma voice notes une phone 2 uchiplayera vanhu kana usina ma phone 2 okanda ma voice notes kwandiri nini ndichiplayer kune vachiri kuramba vachingoti hazvina akaipa atisi kuramba kuti munhu wese muningikiri munhu wese anotadza but zvatadzika inini shamwari ndodza we are coming after you the friends chiunganai seshamwari kuti guys tichine doubt here munhu apana paachabvuma anditika asi sema friends how best do we help him nevanhu ava tatibirai maSomalians ine motora kuma Nigerians ine motora kuma Malawian ine motora kuma Mozambique hazvina basa but musatore kune vamwe vedu kuZimbabwe because nhamo tiri muZimbabwe mukapu yaya mutipo tiatitese tiri kuziva kunetseka nekutambura kuri kuita munhu wese muZimbabwe tiri kuziva ndakazvitaura sora ndikati hakuna kambani kutaura kuti tiri kuita ma-immigration chichi iri kuita zvemachokwadi kusura right guys timu reku riri kuZimbabwe fonai timu reku Zimbabwe fonai ne WhatsApp fonai guys fonai umwe akatobuda chiti indobva kumusha kumwe chete kumarengo avo kumba kwavo zvakatodai apa hama tazonyatsorondedzera zvizere nhasi vazonyatsorondedzera zvizere unoita kupera power so anotaura zvakati ordinary but nditaure panonetsa kuti nditaure just because hanzvadzi vandikumbira kuti musaplay audio because pane zvakawanda zviri muaudio zvimwewo zvokuti handimaona hazvibudi fonai guys ndakamira kuti mufone vanhu timu rekuZimbabwe fonai hi murisei Hello. Murisei Mosha June loisa June saka ndakanganisa chi because ndainikaudza vanhu chokwadi pano saka ndakakana uchitanza akabvuma kwa Moboys ndinoda kubhadhira vanhu saka inini Moboys akudi ameno kana chidhila nenyaya dzanongeze dzekuZimbabwe mugroup redu Moboys amo and I don't think ndandozati kune group because hanambofite kumboita nyaya dzina Moboys nyaya dzinakata ndega iri ndere kuZimbabwe ndakutofighta iri neku South Africa vatoniboa they in right hands ndakumira nejustice vavo vekuZimbabwe ivava vari kufona ivava uye yamwe ari pafoni kuti vapiwe mari dzavo saka acha advocate ikoko ku South Africa kuti vapiwe mari ko ava vari kuZimbabwe we just have to keep quiet kwanewe hello caller yes taura yenyu ndimi vamwe kamuri victim number 12 hello caller muri sei asa muri kuchirungu cheuku ndikwawo kuti guys ndinenge network asinde kuZimbabwe vari kuZimbabwe kavana vambude muchirungu muhuku Hello, maswera sei? Moshe. Budai muchirugwi ndikwawo kuti kwikwi asi muri muchirugwi. Hello. Hello, muri kundinzwa? Right. Imimi tipei yenyu nyaya yakafamba sei? Makasvika sei pakupa mari munhu wenyu utameno makapatafadzwa makapana meno. Inini ndakapiwa neshamwari yangu yanga iri kugroup reWhatsApp yanga iri. Ndobva andipa contact yake. But anga asingazviti tafadzwa anga achizviti Prince Masimba okay ndamufonera neWhatsApp call ndamufonera neWhatsApp call ndobva nditi ini ndoitira vanhu vanoenda Ireland, Romania, USA neDubai ndobva ndatomuti ini ndikuda Ireland zvikanzi alright Ireland inotora 8 to 9 weeks kuti mapepa apere ndikati zvikanzi mapayments edu tinoita in stages pekutanga unobhadhara 8,000 rands which is equivalent to 400 US
stage wapakuitwa ma-interviews anozopiwa detrainer interviewer, then after 2 weeks takuprocessa work permit. Work permit yotora 5 to 6 weeks. Kana work permit yabuda wachibhadhara difference 8,000 from 23,000 yeprocess yese yeagent fee. Ndobva ndati inini ndiri kuda kuprocessa inini nemurume wangu, saka which means kuti ndofanira kuisira $800. Ndobva handiti alright, ndobva ndamuisira first payment yangu, ndobva ndamuti saka mari ndoisa muaccount ipi, ndobva andipa account yeFNB. Ndobva azonditi chiregedzai kuisa muaccount yeFNB, regedzai ndibvunze munhu ane rate yakanaka kunoku vanoita zveEFT zviya. Kana ndabvunza ndikamuwana mumuisira muEcocash ikoko, kana mamuisira muEcocash ikoko iye ozondisira muaccount yangu yekuSA, ndikati alright it's fine. Ndobva akatanga kundipa account yeTai Bulawayo. Ndobva azoti regedzai ndichikupai nhamba dzemunhu ari kuzvishavani. Ndati chii pano? Ndati mirai mother. Ndati zvishavane chii pano? Ndati zvishavane chii before maya vauya? Ndati zvishavane chii guys? Ranga rine sare musikana. Zita racho ndaregedza ndigorisenda futi papapa because proof of payment yacho ndinayo. Ndobva ndaisa mari yaya kuEcocash yemunhu ari kuzvishavane, ndobva amuisira EFT ye6,800 handisi. Ndobva pamwe pese apa taitaura tichitaura anga asingaregedzi kudai kundipindura, ndikamufonera kana kuti ndikamusendera mamessages aitopindura. Ndobva azonditi chiisai yemurume wenyu, ndikamuti murume wangu asati ava nelicense because kwainzi kurudwa plastic license, akutoenda kuHarare kunogadzirisa plastic license because iye anga ane yezeni. Ndobva atokwira ndokuenda kuHarare, ndobva atonogadzirisa license iya, ndobva atodzoka. Ndobva ndachizomuisira $400. Iyoyo ndakazomuisira mune imwe munhu ari mugrupu muno akatodyirwawo mari. Zviya zvokuti munhu anga angonzi aitoshandawo naye achitoti ndiri kuitirwa mapepa because iye aitoti susta apa kumirira permit. Mirai vadha, mirai. Muri kuti mugrupu medu umu mune munhu akati aitoverana waVeco. Inini ndiye wandakatopa ini because kutoti ndichizoziva manje kuti maPrince Masimba, ndakatozomufonera ndakuti nhai madha munomuziva here munhu anonzi Prince Masimba because ndini wandakaisira mari muEcocash. Handimuri kuona. Ndobva vazonditi handimuzivi. Inini kumuziva kwandakamuita ndekwekuti ndakatomutsvagawo ndichitoprocesserawo mapepa angu ekuIreland, ndiri kutomutsvagawo munhu iyeye. Ndakatomupawo mari yangu achindiprocessera zvokuenda kuIreland. Akatoti hanzi recently akatonditi mapemisi enyu abuda ati kubva musi iwoyo haachabatika hachaita ise. Ndikati kana neniwo haachabatika angoti ndichakufonerai na8 PM ndiri kuembassy ndiri kuita zvemapepa kuembassy kweSA, muchazozvionawo kana mauya kuno kuti zvinonetsa zvinhu zvacho chichichipaya. Ndozvaakandiita. Saka mukadzi uya imi muchimuisira mari mukadzi uyu mari akaisepi? Guys, mari akaisepi mukadzi uyu? Akatoisa muaccount yaPrince Masimba yakatonzi Prince Masimba $6,800. Iye akangoshandisa kuti ndikumbira kuti undipa account number yako usigwe mari namai ava, then iwe uzondisira inini. Akakushandisa nai pachenyu, mamushandiswa pachenyu ipapo. Anga asingatoziviwo kuti ari kutoita zvechitsotsi apa achitoitawo process naye Prince wachona zviya zvokuti munhu unenge wangoti munhu uyu ndomuziva ndikuti ari kutondiitirawo zvinhu zvangu, anga asingatozivi. Alright, saka imimi makazoziva seni kuti mimi makapa Prince Masimba ndiye munhu wamakashandisira kuti saka mamusingamuzive Prince, imi makazopinda sei mugrupu nokuti apa tiri kutaura zvaVeco kwete zvaPrince Masimba? Makazoziva sei kuti Prince uyu ndiye Veco? Uyu munhu wandakazofanira ndiye akazobva azondiudza kuti ndiye semupeseni ari kushandisa Prince, ari kushandisa Veco, ari kushandisa mazita akasiyana. Ndopandakazotumira audio yaya musi wamakaenda palive pekuti first time yenyu muchienda palive. Okay, alright. Ndakazwa voice rake. Ndakazwa voice, ndobva ndati iri same voice nevoice note iri kufoni kwangu ndichitaura naye. Ndobva ndaisenda. Ndakatoiplaya musiyana muri live. Ndisenderewo futi player sendai kuWhatsApp kwangu voice note, ndisenderewo voice note. Ndoda kuisenda voice note same voice rake raVeco wacho na same Prince ye. Okay, alright. Vosoda kuti tive sure kuti munogona kuitawo mistake iwo pamwe Prince asiri Veco saka tichida kunyatsa kuisisa ndosaka ndikubvunzawo.
hazviripo izvo zvinogona kudaro hazvo but maonero angu andaakuita because even iyeye akatoisa semu ndo munhu akashandisa akatozozvibata kuti semu person. Okay, all right. Tisenderewo voice note. Thank you very much. Regai tsvaga munoti makawandisa regai tiwe vamwe. All right. Sendai voice note. Zvakaoma guys. Dzinenge chiti calling wondo zongo drop. Dzinenge chichiringa vanopinda senge iri kuti calling. Iyi victim number 14. Ndikungopika random lim group ndichifonera. Iri kungoti calling. Gaitinde pane vamwe. Shage mutinde pane victim. Uyi victim number. Okay. Abantu 23,000. Gaitinde pana usho. Hello? My network guys are kudi. Hands Veco and Prince. Veco hands Prince. Veco hands Prince. But I will shall say stara kwa nditi mku uyu. But mira ikamtandi tine mwe. Oh, we are good and data. All right. Vana kuZimbabwe. Ndoda kuti munzwe mavoice notes aisendwa pa zita ra Prince racho iroro. Anditika pa zita ra Prince racho iroro. Tikuda kuti tinzwe munzwe mavoice notes. Anditi aisendwa pa zita ra Prince ipapo. Then muzwe. Process yenyaka siyana company yataka apply wamura itizo zvinoda passport apana maoffer letter nchiyo vakatongoita chete vanotongoda anozi vanotongoita work permit chete pasina offer letter vanotongoita work permit so 3 weeks time ninge yabuda work permit iyo next week ndichazotumira zvimwe zvinodiwa futi zvavanenge vachida like address nezvimwe zvichadiwa futi kubva kwamuri ndokutumira ndipo pavamchiti haasiriye mavoice notes ainda kuna Prince ainda kuna Prince mavoice notes kuna anonzi Prince haasi here musamhanya ndindokudzai stage by stage haasi here ainda kune munhu aizviti Prince ndiye ari kurekodha akachisendera nevana vaPrince ushu nemarecordings ndikatomira mamaaudio ushu. Process yenyaka siyana company yataka apply wamura itizo zvinoda passport apana maoffer letter meaning to say kuti ndiye Prince ndiye Veco pasina offer letter vanotongoita work permit so 3 weeks time ninge yabuda work permit iyo next week ndichazotumira zvimwe zvinodiwa futi zvavanenge vachida like address nezvimwe zvichadiwa futi kubva kwamuri ndokutumirai. Right pane right. Hello, I am Prince Masimba from Zimbabwe, currently residing in Potchefstroom, South Africa. I don't have an office. I'm mobile. Ndikunyepera here guys, tikumunyepera here. Ishi akasendera mai ava message vakazotorera mara message yake andiri kuverenga iyi. Hello, I am Prince Masimba from Zimbabwe, currently residing in Potchefstroom, South Africa. I don't have an office. I'm mobile. I am your trusted agent helping Africans work abroad in countries like UAE, UK, Ireland, Romania, Croatia, and the Netherlands. I also assist with the study visas for Canada,
Poland, and India. What's your name and where are you from? How can I help you today? I want to open out. I am Ningi from Ningi. I want to go to Ireland. And currently I'm working as a nurse aide in a district hospital. And so I have my IELTS, what. Right. Job placement service in Ireland. Stage 1, CV preparation. Create a CV in the Irish format. And more. Cost 900 rand. If you already have a CV in the required format, it's an advantage. Stage number 2, job application. Apply for jobs you are interested in. Agent fee 5,000. Deposit 3,000 to start applications. Balance, pay the remaining 2,000 once you complete interviews and receive a job contract. And when we are island, Timothy will say, victim 14 mira, I'll call you back. And requirements, updated CV with references, scan the passport, school certificates, high school, diploma, degree, and masters. For general jobs, only your passport and your deposit. Interview date within 1 to 2 weeks. Interview guidelines, questions, and answers provided. Stage 3, work permit assistance. Assistance in obtaining a work permit. Fee 7,000. Deposit 4,000 to start the process. Balance, victim number 5 yakufona ofuti. Alright, getting but my victims acho. Hello? Hello? Hello. Yes, caller. Hey, what do you say? Taskwera, hey, tindiripa live right now. Sorry, ndanchi ngoti vanhu phone. Imi mune proof yezvinhu here kuti imakapa munhu anonzani mari. Mbari Christmas simba ndiriko kuningiri ku group uko. Makapa Christmas simba. Ndiyo ndakapa ndandatiwa number. Makaisawo mari. Ini ndakatanga kumisira akanditi ndiri kuitira warehouse because ina ndakuita business aid. Alright. Akati my warehouse ari for warehouses. Akati imimi noti ndanamuti pekutanga ini ndakuita business aid. Can I do Alison ndipe deposit? I'm almost there. Akati ayo msaite Alison. Ngorekera ire kuti warehouse munoenda muzoshinja marepo. Ndikati ndikaita chidhura. Business aid. Akatoramba akachidhura handipi handitombodi zvinhu zvinozondinetsa kumberuko muzonetseka handi problems. So I invested my in him that I think he's so legit. Semuna rava chidhura Baba namutsanangura ngati you know what ini ndinoshanda kitchen I earn a little money. I don't have money. I'm trying to make ends meet. Akati I'm very, very genuine. Isai mari. Ndotokuita mapepa enyu munotoyeni. So he would come to my page even on Facebook. Dine page. Anouya ikoko achikomenda chiSunday gachita say I trusted him. Like unotompa mari with the way that he was doing. Murikunzwa. Taka ndobva ndazomuti along the way ndamusira because takanditi hakudiwi CV because warehouse. Hakudiwi CV. Because no, that's okay. But I'm still 5,000. But I paid 5,000 along the way. That's only 4,000. But I'm saying, I don't have a lot of money. Sakachi, check it. Chimira work penalty. Then I'll pay the rest. I got all right. Saka pack to work penalty. Then I couldn't go to penalty and you no. I can't be giving you money. You need this now work penalty. Saka yakato itwa ina ubuda. I can't do me. I just got a betting. What I can't my offer late. You can't well. Interview. I received my offer letter. I put them in my email. Akanditumira akatonditi offer letter akazopedza bhanditumira akati saina ndikaprinta ndikamudzosera ndikapedza akati nakuita gadha vetting akaita gadha vetting but inini paakanditumira gadha vetting handidi kunyepera isismeni I saw someone akaita gadha vetting aita process ega gadha vetting ndo chikwe chandisanangurirawo chine gadha vetting naimi chikwe icho chinonzi gadha vetting ameno island kwanzi kune inonzi gadha vetting yakaita nge police police clearance kati. So I did my police clearance. Saka izvozvo zvine mapurisa mukati. I think vanenge vachiverify kuti vanomboba here or something like that. That's what we were told. That's what we were told. Okay. Saka ndakazoona chomwe mukoma ndakati zvakasiyana. Hapana zvimamota zvemapurisa echinhu chachiti police now. From what I saw from my friends it's different. These papers should be forged. No, but that's what you do.
me gather people vakaita process naye ndobva ndatsvaga vanhu vakaita group saka isusu already musati matiita group iya we also hate group. Alright. Yakaita munofanira kunge mune munhu futi aishanda naye. Alright, mugroup. Alright. No problem. Pakazongoitwa group ikati no tirege tijoine group tingobatana pamwe chete nevanhu. Sei mati mugroup mune munhu wake anga arimo? There's someone vanhu inini munhu yenda ingurira naye because ndianga kandiponhama. Okay. Saka vamwewo vanhu vaizviona kuti because she was always in support. Muri kuunderstand? Vanhu vakada kuti mukomana muri kupaona sei apa? Because taionesana that group was kuti tingoonesane kuti zvinhu zviri kufamba sei. Then tikabuda yakuda wapati. That was the purpose of Veco. Understand? Saka ini ndotofunga kuti Prince already aitoziva kuti kune group iroro randakagadzira. So, inini ndizoziva kuti ndiprince Masimba. Inini Prince ndaitaura naye now and then. I heard his voice. Kandibatisa kuti no man. I never heard the voice note raPrince. But I phone calls. Sometimes I don't phone from South Africa. And at one time he lied to me akati kuzokuona Sistrand. Kwamunogarepo ndogara sei. Sistrand. Sistrand kuzokuona Sistrand. Ndipo Sistrand madi Sistrand. Ari very soft mwana wewe zvekuti unoza kana nyangosira mupopotera kuti beba rangu kana you want because it's so soft. Ari soft spoken singaiti. So ndo okwata kutokuba takuyambukawo neso takuyendi. You understand? Saka ndida kumbobvunza kuti tatanga kungomanya guys imi vanhu vese muri pano 3.2 pana akamboiti gobepa na Veco here auye watitaridze upana apa rakabuda please because tingangomhanya pamwe zveava zvakafeila sikune vakaitigwa hanimaona kune vakaitigwa mapepa akabuda here na Veco guys kana muripo mubatisisi mutiudzewo akadonha uyu mofonawo kutakontinya kukona hakuna munhu ane bepa tatiripo kuochando meds kukuriari waiti ukaposta uri anonymous kuti guys pana akambobatsirwa here naPrince Masimba. Prince aibva atouya vanhu vopoti Prince imbavha obva atobva ati ndiri pano taurai neni ndirimbavha here nini so inini uyu kola akambokufonera neatogroup naye pana kola akakufonera achiti akatsotswa ari Tafata ndobva azotsotswa futi ari Prince akazondifonera akati munhu akanitsotsa ari Tafata voice rakafanana ndikati no ndipe nhamba I need to phone izwe inini from here ndizwe kuti ndiye here ndakafona zveshe the same person. Veco imbavha and nyangwe maZimbabweans mukati chief people are seeing me commenting there were people angachiti here iwe chana chati iwe chingoramba chingokomera chingoti here imbavha wakabirwa ndakabirwa Maria navi. You understand? People should understand what is takabirwa. If we were dumb, but don't ever try us to shut us up. You said takabirwa. Siyana inesu titauri. Iwo kana usina tombobirwa nemunhu. Just keep quiet uzvigarire pamwe. Isusu tisakabirwa. Nekupusa iko kwa takabirwa. Just let us speak chero tikabirwa. Mari yedu chero tikasapirwa. But ene musatuke vana musatuke vana Smelly. Vanga vasipo chibirwa. Hai, don't worry about it. So I swati tine basa nekutukwa hayo zvedu tirege zvedu. Toda speaking. Iso hatina basa nazvo tiri paspotlight vagara vanotongotaura zvavanotoda vachitotuka but hatisi kumira kutuka hayo kwani vanenge vachitotisimbisa kuti tidzoke futi. Ndimwe kuti tutuka ndobva tatodzoka. Saka imi mari yenyu makatumira sei? How did you send your money to him? Ndaitumira neFNB ndakatumira neFNB mumaaccounts maakatipa. So, accounts zvese nazvo zvekutumira ndaitumira naye tichitumira ari ma-e-wallet tichidiposa sorry maaccount tichidiposa maaccount zvakaoma ndozvakaitika izvozvezvo haiwa vana Sama muri maghosti chiuyai mutipe proof kwirai hatisi kuvharira munhu panze Sama uya neti passport yako neproof yako nebepa rako kuti ndakaitigwa naVeco wotipa machansi pamakatanga kutaura naVeco pacho kuti apa ndakatanga kutaura naVeco apa pandakatumigwa apa kuzosvika ibude usangokomende mucomment section kwanzi takaitigwa takatoinda chiuya joina come and call madmin sai number afone opa inini evidence
evidence kuti takatanga kutaura apa honai kusvikira apa ndopandakazobuda ndikikiri tikatozokwira ndikauya chikandai apa uya utipe evidence Sama usangotaure mucomment section uya hakone evidence yako uya Sama ighost ndamuona kuti Sama ighost ngauye tisitoko kuti uya une evidence kuita vamwe vese ivavo maghosti vaye vari kuchandomedzi SIS MLLY vanenge vachiti hai is genuine ini ndakatoenda vese maghosts vese zita reaccount ramakaisa rainzani munhu wacho raibudisa here zita isu vakangoisa reference aiwa vakangotanga kuisa reference susu then takaisa reference yezita rake iye aiwa account number pamunopiwa inenge ine zita ka ranga ine zita rani akapa ne account number chete aiwa kana muchideposita mari makadeposita pai account number yake Prince Masimba. Okay, Prince Masimba. Hey. Hey. Yeah. Prince Masimba no account number and there is a star like MP Masimba. Hey. And then you know Burita. There is a you. Hey. Aiwa anyway saka budhi vake chiva vari muguru vapinda muguru pavanja budhi vake vari kuti kudi budhi vangoti hanzi handiti paipe vangotisai maproof yekuti maproof of payment enga makaita kuti makamupa mari then we'll take it from there saka isangomirawo kuti tizwe kuti vachazoda kushambisa sei ende vamirira kuti vangotanga vataurawo naveko wati that's where we are. Saka tangomirira nawo kuti vatipe ma-updates because everyone else is supposed to be a proof. But never kumele vane ma-proof we've got all the same proof. Tese mgrupu ndare maproof murukana akakandwa ndikuzviona because kuti mupinde group maitanga manipa maproof ndasingapinzi kuzaisa kuno manogona ngotora uta kuzvita zvinhu zvavo zvepersonal uda nguva yacho ndakambirwa kuti awane information saka ndaitoda proof first kuti mupinde group saka ndopatangomira ipapo tamira kuti pamukuru vaye vatudze kuti vachada kushwamisa sei how is he going to pay back they are going to pay back yeah pakaipa all right thank you very much caller thank you tatingoda ngoti vanhu vangonzwawo zvavo zvizere tichimirira kuti mangwana Monday acho tione budhi vake vabva kumusha varipo then tozotangira ipapo tinzoti mangwana pavani tovakonekta kuti vataure naye then votaurirana then topokontinua sezvo hama dzacho dziri willing kuti vada kubatsira. All right, SIS MLLY, thank you so much. All right, okay. Kachakoma guys. Right, uyu akaisawo uyu ari kuBotswana uyu. Hanza aishandisa usere kuti Evans Sevechere. Evans iriko ameno. Yake kuBotswana iyi. Company kuBotswana yake yakanzi Diamond ichi akatoiregister kuBotswana but yakaregister 2 months ago. Hanomona akatoiregister kuBotswana handika ne CIPA yayi kuBotswana but 2 months chete yaregister ikoko. Saka Amen. Hey babu docho kunika network ma one vari kunetseka. Send a message me to try one more time. Hello? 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 I need to go in on inside. Hello? Hello, caller? Hello, SIS MLLY. But say caller. Tiri right. Ndaida kutsigirwa ipapo pekuti anyone ane proof yekuti akaendeswa kunze naVeko katungotanga ina mabridge SIS MLLY ngaakupei permit yake muSA yaari kushandisa because anofanirwa kunge akaitirwa zvese work permit yemuno wokuratidza yii kuti ari kushandisa chii iye ari muno sezvo aishandana naVeko anofanirwa kunge akaisirwa
Ngakuratidze passport yake proof kuti ana Veco vapi genuine. Kola. Ari mabridge ari kuzviwira. Ngakuratidze passport yake ikoko. Kuti zvari mu-SA ane work permit, ngakushandisa work permit here kana kuti chi, because kana iye Veco aine madays iye achiitira Yana madays zvinoreve ipapo ndo pane era ipapo. mabridge ngaaratidze passport yake Pane era ipapo. Yeah. All right, thank you very much Kola. Zvakaoma. Foni yabhodhi kutoredza kupinda. Mireitoni. Avasenda wavo. Avantoro victim wangu asina pinda mgrupu kaindisewo mugrupu akatibirawo 8,000 rands resere kuti Prince pamota kwaza kudzosegwa. Muri mujobeki mimi avarusenda message. Indai police station ku Cape Town uku. Hanza I think bawo vanza ibhando remakozi rapera na budhi. Hanza nabankuru bhando remakozi rapera. Ava vakaita laki vanganzi ndanisanda mupamara. Hanza aizviti tafadzwa chimari kana kuti Evans sevechere. No, moms. But you have to brongo split what you can you and don't answer way, but man, you move on with a few. I'm done do it. It doesn't do. Move on with a few. Even if you can get away, I couldn't put up a problem. Which is one of the cara. Wasn't no caracuno, but he come and angry boson. The Wandakatanga, Saka Wandakati register monos and out of our account. So that you can get on a married to office mono. Katika wana marito vurafti office munomu. But in his right une office ine mari yake mkati zvacho azviwe stick. Saka guys ndeumwe asi ava vari kuti vakaita lucky hanzi ndo pakabva paputika nyaya idzi ndedza latest idzi. Pakabva paputika nyaya idzi. Vato batiwa, vato consultiwa. Ndo pakabva paputika nyaya idzi. Saka havana kuzodi havana kuzokwanisa kuti vachindira mberi ukabva vatoona kuti hapana kumira mushi. Hapana kumira mushi. Hey. Yeah, zvakaipa guys. Pana kumira mushi. Right. Saka guys apa ndo patiri. Antika saka vaya vari kufamba chituka vanhu ma-street. Antika vafamba chituka vanhu ma-street musati matanga kufunga. Chimbotangai mazvifunga kuti ko vakabirwa. Atisi kuramba guys kuti tinotadza ende ma-mistakes ariko. Takambotadza chaizvo tototadza even nanhasi atisi kuzviramba. Get me right. But kana uchinge waona kuti zvaputika zvabatwa saizvozvi handika dzoserai vanhu mari dzavo chete. Unenge uchitori kuzama but hauzami nemari dzevanhu guys. Hauzami nemari dzekudya mari dzevanhu. Hauzami nemari dzevanhu. Hauzami nekudya mari dzevanhu. Unodzosera mari kana zvaramba zvawanga uchifunga kuti unoita zvazvia. Give back people mari dzavo. Simple. Ndosaka ndiri kuti shamwari kana muri shamwari dzakanaka pamuri kuda police station asi manje muchiita nesadza. Handika kana kuti mangwana makuseni muchiita kunomusupport. A friend, a constructive friend inotaura kuti wangu uona besides kuti wasungwa nemapurisa iyo minyama yevanhu cheko kuchemera vanhu vakawandisa unogona kutozorohwa nemota kana kufurwa nefuti kwadanzigwa crossfire kungopinda mukuru chingozvifambira futi bullet ringobva from nowhere rongobata zvisinei newe ringokubata because of misodzi nekuchema kwevanhu. Ita ma-arrangements nevanhu azvimbonyadzisi guys. Shamwari dzaVeco haino kuti makanditarisa muchinda mangwana anoziva kuti best friend yaVeco kwete zvana mabridge izvo. Kwete zvana mabridge vasagona kumudza chokwadi kutaura ma-real friends ake echirume. Handitika endai munotaura naye handiti auye. Aya. Ndai munotaura naye kuti even paanotobuda handiti maona paanotobuda achibuda aite right. Handika aite right nevamwe. Auye azvimbotyisi. Anongouya tomuedha mugroup nevanhu otaura nevanhu. Handika obvuma nyaya dzake otaura nevanhu. Maproof ese ari pari overall because kuZimbabwe izvo zvakutsvagwa. Handika kuti zvimurerukire zvite izi. Handiti azvibetseri chero chizonodhisa ungazonodhisa kwese nokudana gokwe nekupi ma-reports ari all over. Newe nelichitimbe newe nelichitimbe newe uri friend yacho
newe nelichitimbo usaramba shamwari yako uri friend yacho. Saka pamuri kuinda uko kunotaura naye muchimupa chikafu kana kuti chi mudze ichokwadi kwesi kuZimbabwe izvozvo kwakazvarira shumba. Mapurisa anenge achimutsvaga azvizonakidzi because akangofamba anenge asina freedom. Paanongopinda kaonekwa chiti people are going to come back, totofonera vasikana vahobho vakazara kumativi kuti kwai uri pakati chindai nepolisi, polisi inomubatazve. Azvizobudi guys, azvizobudi. Ugona vanhu vekumba kwavo guys, very beautiful souls. Bvunzai vanhu vari mugroup chana nabhuti vacho, very beautiful souls. Vatoshungurudzika saka ranzi nezuro kumba uko vanhu vaishungurudzika singaiti nyaya yakabuda zuro iyi vanga vasingaisivi. Plus ndakuda kuchitaura nemi ndisati ndainda ndakamirira munhu wangu akusvika manje. Kwanza hauna kuti hapana pawabofona ndino hauna kuona phone coin wafona papi. Ona asokufona pa namba isiriyo. Ufona pa namba ipi? Ndiyo inopera na 516 namba yako. Yakanzi end. Is it the one? Ndiyo. Hello. SIS MLLY makadini. Yes. Ndiri raichi muri sei? Ndiripo. Ini nangu I'm not a victim. I was just trying to call kuti ndingokutendai nebasa ramuri kuita. You are doing good. Keep doing what you are doing. And also vanhu vakaita sana mabridge. Ana mabridge vachapinda ma1. Munoona ma1 ari kuitika pana boss Veco. Expect it anytime kuna mabridge. That company yari kurudzira vanhu kuti endai munoitirwa mawaiver watu hakuna mawaiver ari kubuda, and she is busy promoting umbavha. It's the same syndicate yana Veco iyoyo. So mabridge beyond kana wakateerera siyana nekupromota umbavha nekuti mangwana newo unenge urimo tichikuona uchiadvertise. Thank you so much SIS MLLY. Maita basa, thank you very much. Right. Mabridge akufona pa namba ipi? Right. Ndifunga ari kufona namba isiriyo iyi. Ari kufona pa namba ipi? Ava vakataurawo naye kusura zura musi wasungwa vatopiwa account number ave nayo iyi 63 inototi diamond migration FNB account ave vakapiwa yakaunzo diamond migration asi anzi ndo pakabva pabuda nyaya idzi. Saka usi kufona kana ndamboona napana missed call iri papo. Tisi kutomboona kana profile picture yako iyi. Missed yari panapa esa hapana ndofa wakanganisa namba. Pane pawakanganisa namba. Hapana panapa. Hapana missed call yako. Hapana missed call yako. Hapana quiz call yako. Saka ngatidzokere kuvana mazera madiki iwaya, mazera ana mabridge, mazera ana Veco, vana vadiki vari pa comment section panapa guys. Raramai zvamunorarama guys. Aiwa ndofunga tarisa dzokorudza futi kana kuti edha ndikukwidza. Edha futi nongori kukanganisa namba somewhere. Edha futi. Imbomirai guys kuti muye muchipiwa pressure pa social media apa. Rarama zvinoenderana newe. Handiti mazviona. Rarama zvinoenderana newe. Rarama zvinoenderana newe. Musati mapiwa pressure kuti muuye panapa. Aino kuti munhu sanenge achida kurira mabridge chabva right ngandimi ed. Unenge uchida kurira, unenge uchida kuzikanwa. Handiti usazikanwe nekutora mari dzavanhu. Noko mabridge the hottest lady in America and Africa moro. SIS MLLY makasimba here. Tiripo isuri sei. Ndinofara hangu ameno imini. Inini handisi kufara hangu nokuti bhuru wako wakatora mari dzavanhu. Inini SIS MLLY ndangokwira ndikunzwa vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana. Pane live yakabva kuitika manje SIS MLLY ndikatoedwa naSisiru vachindibvunza kuti ndo mazuva anga achangotanga mahunga ekuti akabira vanhu. I tried even kutomufonera ndikamubvunza kuti zviri kutaurwa mastreets ndezvechokwadi here, akati haana nyaya yaanoziva iri kutaurwa mastreets. Second, inini vanhu vese vari kuti hanzi mabridge toda kumusungisa. Kana muchida address yangu guys ndogona kukupai because ina handina business rinoklika neraVeco. Inini Veco ndakangomuzivawo ini 2 months ago ndo yandakamuzivawo. Munhu akandipa mari akati ari kuda kupostwa ndo basa rangu sesocialite rekuposta vanhu
kana munhu akati zvinhu zvada kuhaipwa ndo basa rangu sesocialite rekuhaipa vanhu. Kubvunza mubvunzo sesocialite iwewe pakabuda nyaya dzakafanana neidzidzi kuti pakabirwa munhu ishamwari yako yes but you are a socialite zvawataura kuti ndo basa rangu socialite pabuda vanhu vari kuchema kuti takabirwa mari and all the evidence is there. Why did you do to my life tokota waiita tumavidhio uchiita kunge isu tiri kunyepera munhu? Andina ndakatotaura Sisi Meli, even vanhu vanga vari palive yaSisiru vanotondipupurira mashoko angu. I said Veco kana usina kuba you are okay, but kana wakaba you face the consequences. Inini I'm a person ndotoziva kurwadza kunoitwa scamming. Ndakatomboscama 3000 tatumira online mari yefoni. Foni yangu ikasauya. Ndiri munhu ndotoziva kuti kuvharwa kunorwadza. Ndakataura nemashoko angu kuti Veco kana wakaba you face the consequences, but kana usina you don't have to be worried. Inini ndine kambani yandotoshandira. Vanhu vari kuti hanzi yeMabridge unoshandira kambani yembavha. Zvekuti kambani yembavha totonzwa nevari kutaura, but inini ndakanosubmita mapapers angu inini ku VFS. VFS it's like agent yehome affairs. Saka there is no way chinhu chefeki chinokusvitsa mumaoko emapurisa. Saka vanhu vese vari kuti yeMabridge toda kusunga, yeMabridge toda kuita sei. Guys, inini I just know Veco sesocialite raida kumupushira chakati aida kutoti nditopusha kambani yake, but handazokwanisa kupusha because I was already a brand ambassador to another company. Zvekutoti maybe izvezvi so maybe ndingada nditoriwo munyaya idzodzi, but still chero vanhu nda kutaura Veco kana achinzi akaba haana kuba izvezvi, akaba kudhara. Saka vanhu vese vari kutaura kuti yeMabridge wazodai, yeMabridge wazodai, kuziya munhu haisi mhosva Sisi Meli, kuhaipa munhu haisi mhosva. Hapana pandiri kumbosekerera kuti vanhu vakabirwa makanakirwa kana kuita sei. Ndotorwadziwo semunhu, asi iye seshamwari yangu ndichimubvunza nanhasi anotaura kuti haana mari yaakabaye munhu. Saka ininiwo seshamwari kupolisi sei waenda polisi ari kungodaro kuti handina mari ndakaba ari kuti haana munhu akavhara. Saka inini ndenchifanira kuitawo sei? Saka anzi ndakagarira ipolisi kana ndisina munhu andakavhara. Izvo handazona nguva yekungotaura because ini ndangotaura kuti kana musina chamunoziva murunguka you are safe, but kana paine nyaya dzinedzi dzakatoitika chitema chitadzo chiri pamunhu you face the consequences. Takaenda because vanhu izvezvi vanhu vese vari kufunga kuti maybe ndakashanda naVeco. Veco ndakamuziva 2 months ago, vanhu vakabirwa rini handina chandotomboziyawo. Sisi Meli saka tofamba tichiti mbinga ikatoda kupostwa ndoti hamuna makamboba here munoita nezve inini no haisiriyo mhosva yako mabridge yauri kutaturwa nevanhu. Pari kuitwa malive aVeco pese. Ukasvika panzvimbo iwewe handika unonyora comment inoita as if you are supporting your friend pane zvaakaita. Handiti inini ndiri iniwe panoita manhingikiri ndinoenda panoitwa malive eshamwari yangu handitika ndongotarisawo ndiri mucomment section handitika sezvawazokomende wanya vapesera kuti sorry henyu vanhu vese vakabigwa ndo zvaunogona kusvika wongonyora wonyarara ukasvikoita kunge uri kunyora makoments akunge uri kusvotesa vanhu vakabirwa ndo panonyepa panotangira vanhu kutuka ipapo. Sineri kuti ndidaire munhu wese izvezvi chero musiri kutombotaura nezvangu pari kuzongotukwa mabridge ozi zvinonetsa mahure emasensense. Inini bhebhi raVeco ndotoriziya through because pandaienda pese pandaisangana naye fonera musikana wake vanhu inini Sisi Meli handisanganisi cryptocurrency nebusiness rangu handirari nevanhu vandoti mbinga dzangu. So zvinozondita kuti ndikomende zvinhu zvinobhohwa it's because of macomments anobva munhu achiti zvichingotanga nemazivhuru ana mabridge oyaye vakanakirwa nebhulambi. Tonakirwa nebhulambi chirudziko chekusvika pakusapota zvakati kana munhu akatadzaka achafesa maconsequences. Ndo mashoko angu andakatanga kutaura musi wekutanga. Chinozondirwadza kuti ndikomende jangi mashoko anotaurwa nevanhu mucomment section. Inini Sisi Meli ndiri munhu wekuti I'm loyal to people. Chero mapurisa acho akauya mukamaunza pandogara handina chandotya because inini izve zvanzi yeMabridge hanzi une permit haisi kubuda, kuri kubuda marisiti ndo riri kubuda zvaizvezvi. Kambani yandino advertiser inini iri legit because inokusiya maoko mehome affairs. Musafe makandipinzawo munyaya dzekuti Mabridge Mabridge omunin'ina wangu Mabridge omunin'ina wangu I want you to be very careful. Toda kuti uve very careful. Handitika the company that you are working for takamboishandira yakachinja zita yakazochinja zita. We worked for that company. Aiwa usaseka handika usaseke yako dati ugare waziva kuitira vanhu mangwana vachadzoka kwauri. Zuva akaishandira ini ndakaishandira ichinzi New Dawn. Izvo zvangu Sisi Meli handinoziva hangu but inini hangu zati unogona kuva usingazivi ndozvakuti unogona kuva usingazivi asi ndiri kukuudza handika. Saka usazoti hanzi iri legit nokuti yakandisvitsa mumaoko enhingikiri handika ndati ndikuudze uzive ndati handisi kuda kutora chingwa chajunior pamuromo pakandizvandataura pekutanga paya. Saka let me just end here. Let me end here.
saka it's fine sisimeli, but ndida kungotaura kuti kune vanhu vese vakabirwa we are so sorry. Inini seshamwari ndakazamawo kubvunzawo shamwari yangu, hauna here chaunoziya? Nyaya dzisati dzatombosvika kumapurisa zvichichi musi wekutanga akati haana chaanoziya sisimeli. Saka inini sezvamataura, inini handisi shamwari yekuti maybe ndiri close kwaari zvekuti he can tell me the truth. Maybe zvichida kudaro because ndabvunzazve hapana here une nyaya dziri mastreets, hapana here une nyaya, because I still remember inenge yanga iri Thursday because yaitova inenge yanga iri nyaya dzakatanga kuitika Wednesday. Ndikatobvunza hapana here nyaya idzi zvikanzi handachandoziya. Ndikati kana musina chamunoziya it's fine, kasi pana paine chamunoziya you face the consequences. Ende nanhasi ndoramba ndizokorera because ndokufonera manje kandi tiri palive, ndokufonera manje tiri palive. Ndibata ifoni yenyu after 5-10 minutes ndokufonerai. After 5 minutes 10 minutes ndokufonerai. Ndakanga zvabvudzawa ndingofona taura. Saka inini sisimeli kune vanhu vese vakatadzirwa, I would like to say sorry because inini ndiri munhu wekungo zvandataura ndakangosangana nemunhu 2 months ago ende anga ari munhu ari right kwandiri, ende inini ndinokoshesa basa rangu, handibvunzi zvepersonal life yemunhu kuti ndizive kuti mari anoiwa nepi kana kuti chii. Kana munhu akangoti mabridge ndoda kuti undiposte mapictures angu kana mabridge ndoda kuti undiintroduce kuvanhu, ndo basa rangu sisimeli, ndo mararamiro atinoita. Saka vanhu vakuteka advantage yokuti mabridge ndikakudze kuti in my life kandaona nhasi Veco ndokechi 5 in my whole life. Kamwe pesapa takangosangana imwe yaya ende yaitova yebusiness because nguva yese yandaive naye techitora content yekuti content yandobhadharwa ini kuti ndipost. Saka vanhu vese vari kuti mabridge wakazoti Veco andu ambobvira ndaadvertisa chinhu chine chekuita nekuita business naVeco chekuti kana kuti vanhu munonditi you are the one akati recommenda kana mana noizikani nditori nehasha. But tiri pana mavoice tada player wamanzwa. And ndakudza something sisimeli, mavoice ndamanzwa, ndiri shamwari yaVeco but the voice nderake. Voice nderake hapana pekuti ndingaramba voice even rangu inini rikaplayiwa weda ndataurira masound neflu munorinzwa. Voice nderake handirambi izvozvo ndazvinzwa ende ininiwo maybe problem yangu sisimeli handambobvira ndateedza nyaya kubva payakatangira ichinzi atanga kuba handambobvira ndaiteedza kusvika painoperera, but izvezvizviwo ndichionawo ndiri mastreets and stuff dai ini nangu ndaingokumbirwa hangu Veco ishamwari yanguwo ndichazama because nhasi ndangomona ndokungazve 3 minutes ndazama kutaura kuti kana paine zvirizvo zvamakaita murungu kana mari iripo ingodzoserai vanhu mari because mazuva ano chiri kunetsawo nevanhu vomubva madzidza musatrasta vanhu zvekusvika pakusenda mari dzihombe dzakadaro. Mudzidzewo madhiri atinofanira kunyudzwa madhiri madiki because izvezvizvi zvaakutonge mabridge akashanda naVeco because vamwe vari kuti hanzi ndo mari dzandaidya. Ngoti ndo mari KFC yawaidlaisu yakwenda ndozvibvungawo ndikatipirijakadogara every day akazara ndibosi Veco vari kuzvizadza piriji anopa akandibetsera handirambi sisimeli. Veco munhu wekuti ndaiti tikatomufonera kuti wangu kazvinhu zvakaoma li haana mari yetransport yekuenda kuchikoro Veco aigona kumbotondionawo handimaona, but inini kuti semunhu wekuti kutarisa from inini sisimeli I'm from kumaruzevha kwakasheka saka munhu akandidedza kana kwaanenge achigara so anogara pakanaka manzwa. I feel like no this type of the friends that I have to link with zvekuti aita madhiri akaitaseruko chokwadi ndakusunungura wataura chokwadi chake guys zvikanzi inini ndakabva kumaruzevha saka ndichiona munhu achigara pari plachi kwaanogara waine chiti ndazviningaone vanhu vane mari ataura chokwadi guys ataura chokwadi chake chizere ndanenge achindawana mbinga ndenditi ndalinga nembinga tawana mbinga padoza tawana mbinga taakulinga nembinga zvekuti tizotoziva kuti kwakavhurwa huru seidzi dziripo idzi handiri kunyeperei hapana ndakunzwisisa paunotaura statement iroro kuti inini nditozama kutsvagawo linki rembinga saka ndikaona munhu achigara pakanaka pakadai seva nechoti ndazviwanisa mbinga yangu kondogozoziva here zvaanoita. Sisimeli handisi kugarisa foni yangu haina moto. Pamataura ndezvekambani iyoyo ndabva ndarohwa nehana. Anyway, I wanted to ask Mabridge, iwewe weva yawakaitirwa iweva yechii?
waiver iri kubuda unongopiwa receipt rwekutaura kuti uri kuapply waiver. Do you know what a waiver is? Do you know what a waiver is, Mabrijo? Ndakuudzai kuti waiver risati raakubuda apa mauda muri CID tora chango. Alright. Ndoda kutsanangurira iwewe necomment section yese, because when I saw my SIS MLLY doing live, ndakati ndichave ndichizotaura machallenges atinosangana nawo mukushanda mu-immigration industry. A waiver is an application that you submit to the Minister of Home Affairs. Kutaura kuti minister pama requirements 15 application yandiri kuda kusubmita handina number 14 na number 17. Zvinoita here kuti mundi excuse yewe ndo submita application yangu pasina number 14 na number 15. Anditi, a waiver, the waivers were initially produced only for MaZEP. Anditi, saka iwewe waiver yako is either unenge uchiapplyira general work permit kana kuti uri kuapplyira relative visa kana kuti uri kuapplyira anything. Anditi, it's an application that you submit to say to the minister, andina chakati, can you waive that requirement so that I can submit? Saka it's up to the minister to decide kuti yes or no will grant you. Exactly. Because inino hangu handanyatsodzidza chirungu asi ndisandaita zvindotanga ndabva. Aiwa, hazvisi chirungu ndiri kutaura nechikaranga kuti iwewe uri kunzi kuti uinde form 6 unofanira kuve une biology, geography nemaths. Wotaura headmaster kuti can you waive geography? Saka at the end of the day, Saka at the end of the day, we're not discouraging from working for your company. No, I understand. But at the end of the day, waiver ndo zvainoreva kuti tiri kuda kujamba, toda kupinda form 6 but hatina geography. Munotitendera here kuti tidzidze. Munonopiwa ma-conditions naheadmaster kuti all right, unouya woita form 6 usina ma-subject aya, asi unofanira kuita zvakati nezvakati. Handiti company yauri kushandira ndinoiziva. Whether live ino ndekubudisa umbo hwevanhu vakabirwa. So I was asking you like kuti pachokwadi chamwari musameshena zvinhu zvevanhu because no, I'm not here to mention anything, Mabrijo. I know that company very well. I will not mention anything when I'm just explaining to you. Kana uchimarketa kuti uve nematools ekuziva kuti uri kumarketa product, because remember when you're marketing a product you must know zvauri. But at the end of the day handizokuise mujeopardy because muridzi wecompany ndomuziva. Inini michimira ndikuudzei zvamataura zvese ndazvinzwisisa. Mukaenda kupage kwangu ndakatoudza vanhu vanondifollowa kuti right now ndine receipt. And the receipt iri rwandandinaro nezuro ndakaenda kuboxback somewhere. I bumped into Home Affairs. Ikatora passport yangu ikaona receipt because pa receipt wakamirira waiver. Runotaura kuti passport yako ngaigare iri valid. Wakamirira kubuda kwebepa iroro. Rikaramba tichazama futi. But izvezvi I understand because iko zvino vanhu vari kungodzi vaite mawaiver for the sake of security, because next year Home Affairs is rolling out deportation from February. Saka macompanies anobva tiitai mawaiver kuti musasungwa. Even ukagara usina madays in passport uri ngori nereceipt, you are still safe. I fully understand that. Saka it's just a way yekuti vanhu vabatsirike. Company kwangu vari kukwanisa, kucompany kwangu inini vari kukwanisa kuitira vanhu zvakati. Of which I receipt iroro izvezvi ndine evidence because ndakarupa mapurisa. Home Affairs yacho yo yechirungu yacho because you've got a legal document that states that you are valid waiting for an outcome ausungiyo, but they won't go sina receipt yo de passport yako ine overstay waibatwa. Saka at the end of the day they're using it as protection. But anyway, the issue of the waiver is not an issue. But all I wanted to say is no, like what SIS MLLY said, but you need to be careful. Don't take it as a she will tread carefully. She will tread carefully. Ipapo pese pamatotaura ipapo ndatopanzwa. Tokumbira kuti titsveya tidzoke kuna Veco. No, it's okay. It's okay. Kudai. SIS MLLY chinonyanya kundirwadza ndechekuti sometimes SIS MLLY kana uri socialite pamedia. Vanhu vanenge vaine kufunga kwavo kwavanotora pamusoro pangu. Kusiri kufunga kwangu SIS MLLY. SIS MLLY imi muri munhu wekuti asa ndakambokuonai mulife mangu ka1 but kwamuri
I take you as a real sister to me. Zvekuti even musi wamunonzi muri kutukwa sisimeli, I can't be able to tuck you. Anti maona. Same na Veco. Munhu wekuti ndakasangana naye mulife. Pakabuda mari ndichinzi ndiite basa. Yaiva yebasa rekuti ndimposte. Tisati tasvika kupostana macompanies. And aishandira kana kuti aita sei. Ndo pakatanga bosi. Ezve ndapuwa mari yemadzisimeli. Kuti ndipostewo ndizikanwe. Ndakavhunduka. Ndo pandakatanga kuti bosi, because since sisimeli ndichilinga nedzimwe mbinga. Hasa ndambosvika mbinga inogara complex ine beach mukati. Saka kwandiri he was a boss. Kukaya la ndizvo. He was a boss. Whatever this Saka handina pekuti kana vanhu vakatobirwa vese ndotovanzwisisawo. Because ndakazamawo sepandogona napo kubvunza kuti did you do this thing or not? Zvikanzi handina. Asi ndikaramba ndichizokorora zvikanzi handina. Sisimeli imimi ndikakubvunza kuti makamborarana nhiki mukaramba muchiramba. It's not my fault yekuti mandirambira. Una kumuudza here kuti kune overwhelming even maaudio ako mavoice rako riri kutongobuda edi zvese shu. Nekuti iwe wakati unoda kudzosera vanhu ava mari vakaenda polisi. Ndo manzura ndakazvita, but ini problem yangu sisimeli, I'm a soft person. I can't remind munhu maybe zvinhu zvaanoziya. Because sometimes maybe he's going through a lot right now, anenge achifanira kudzosera vanhu mari. So I hate kugaro yeuchidza munhu. Maybe anozoona kunge ndakumudzimbirira. Sometimes vamwe vanhu havadi kuremembeswa zvinhu zvavanenge vachiziya. So inini ndinongomuti tsvagai mari mite, because inini ndakaona vanhu vachitanzi mabridge obatsira inonzi munyaka complex ndizvozvo ndakaona vanhu vachiti mabridge obatsira bosi Veco kudzosera mari dzevanhu. Remember Veco, he was my boss. Ndiye aitondibetserawo. Saka ndinoiwa nepi 20,000 yekupa vanhu iyi. Ndinoiwa nepi indikoriwo munhu sisimeli akavhunduka beach, akavhunduka lifestyle yemukomana and stuff, because the lifestyle was on point. Kwanzi nabhuti wacho kwanzi titatovhunduka tiwa lifestyle yamuri kutora iyo yana Bricho. Kwanzi tikutorwa neyana sikunokuda atina pekutangira. Akangoya negrocery muna December papa pachingori nekombi yekunzi number plate. Life yatiri kuwa tatovhunduka kuno muchamenda muna munhu akadaro nefamily yacho. Inini manje nandidi kukunyeperai. Ndaka first day ndakasangana na Veco kushow ya Toki. After that ndobva ndazotoya kumba ndagara. Inini handiti unosangana nevanhu sisimeli kana uri socialite vanhu vanenge vachitorwa mapictures. You don't get to know who is this person. Ndobva ndadzoka kumba after 2 days ndobva ndafonderwa nevideo call. Zvikanzi esi mabridge. Ndakavhunduka ndichiona akatodasaine kashoti achindiratidza view yailuka. Zvikanzi mabridge ndikatumboya kuno. Ukati ndapinda. Ndikati ndapinda. Zvikanzi ndatumboya kunombotora content. Nyaya dzandofarira kunzwa, nyaya dzine chekuita nesoft life ndinodzida sisimeli. Zveshuwa mangwana atoka akatoya achitonditora nemota yake pagedhi pandogara. Ndikaenda kumba kwake ndikadyiwa chikafu murestaurant chainaka, tikaenda kumaboti cruising mucomplex imomo. Ndikati kusatenda huro life yandakaitiswa ndasina kumboitiswa, yanga iri life yakanaka. Mota yake rudzivi Mabridge. Mini Cooper. Handei. Nai Mabridge waita basa kawaenda unoona bosi wako kwavari kwavakabharirwa. Nachida kubvunza kuti kopa makambani avo vati chiwe ivo vati 20,000 havana here nemakambani acho. Plus ndanzwa kuti hanzi laptop yavo iri kugadziswa. Ndaungoziva kuti bosi wako handeverudzi, like he's fixing a laptop like personal information. Kana muchida munobvunza Veco akazvi. I don't think that's personal because wewe waenda unomuona ndinya iri kunetsa nde 20,000 wataura kuti mwe wanepi wako kuroda wina waitombatsira. So iye ndongofana kubvunza kuti since mine companies hapana here 20,000. Something is weird here. Havana here 20. Anenge freeze. Oh, okay. Ndo anga uri mubvunzo wangu zvangu because muna ane macompanies ka. Freeze ato. Yeah. Shame sorry. But zvakaoma but sorry network ndofunga ndiyanga kudodza vanhu guys. Nyaya soft life yakaoma. Chandangofarira hangu Mabridge wataura chokwadi chake guys. Hana kumbovanza. Angotaura chokwadi chake chizere akati ini ndakaitigwa video call ndichitaridziwa guys. Imbinga ichimutaridza view yakaluka yakanaka ikoko yeku inonzi munyaka complex achimutaridza view akati ndo zvangu zvezvozvo. Zvika uya utore content kuno akaenda chinotsvaka content munhu.
Kasvika ndo pacho patawo kuti mwana adyire kwai ndisandamboona ningikiri ine beach complex ine beach saka apa akaona beach mabhichi akati ndakubatira mbinga yangu soft life aiwataura chokwadi muningi akati ndoda hangu zvesoft life. Hello Kola. Hi, SIS MLLY, how are you? Good, and how are you? 2 minutes zvangu ndingotauro guys ndikuona kunge vanhu vakubva vanyanyoroverera mabridge too much. Kola vaunotaura kuti waimuti bosi kudii zvinongowanikwa kwese munhu kana ane mari kukudarika anenge achitongoti bosi ningi. She wasn't meaning kuti ndibosi kutoti murungu wake kuti mushandi wake. No, mabridge ataura chokwadi chake chose chakazara. Ataura chokwadi chake chachisunungura kuti ndakazvionera ndaipofarira status. Vanhu musabva manyanyo kumuroverera stereki. Problem yanga ingoripo ndeyekuti pakatanga nyaya idzi mabridge ainyanyodairira achiti Veco shamwari yangu Veco chakati ndo zvaizorwadza vanhu kuti but mabridge ari kubva nyanyo musapota munhu uyu akadira vanhu. But now it looks like akuzviona and it's not haisi position yemabridge yekuti munomuroverera kuti mabridge waenda unoona munhu wadi kumubvunza zvakati nezvakati. This guy is also going through a lot. Ari kutoziva zvinhu zvakaitika. Saka vanhu dai mambomuregererawo mabridge. Haiwa ndizvozvo. Okay. Thank you Fatima. Right, Kola lo vasiri mabridge. Muri sei SIS MLLY? Yes, uri sei? Ndiri boy mabridge. Hi, how are you? Inangu nachida ngoti vanhu ka dai marega kungoda kupinzawo mabridge pasiripo tese guys. Munhu ukangoona waona kuti light rinanena pamunhu unotanga kutoti bosi unenge wakutotarisirawo pakuru ndapinda saka mukanyanya kumuroverera mabridge guys zvinoitika. Inini SIS MLLY handitorariwo ndakachibharwa mari yangu 2018 nedankati kumastand kuclever kupi kuclever maslipi zvese ndinazvo ndinorwadzwa mwoyo wangu zvisingaiti. Mari yandakatanga kuchengeta in my life takaivharwa mari iyoyo ndakavharwa 25,000 rands. Vakadira kublokai havana kubloka vakangoti hanzi takaenda kusite vanoona zvikazibhadharai next week munobva manotaridza pane masenzi but kuclever takatoenda tikatonoona kuna nakroyukwazviri nyaya dzemastenzi paharare dzikuridza nyangwe nesu tiri kutonetsawo takatogwa nekansel izvozvi tine but yedu haise iyoyo isi yedu ndeimwe kambaniwo yatinayo imwe inonzi scheme yatakapindawo nayo but now tikatoenda kucancel and everything tikapiwa matsamba ekancel tikapiwa masel cancel and everything handiti tamirira kuti tichinda paallocation ndopatakamirira tiri kungoudza kunze hakuna magetsi takamirira tipedza kunyora allocation kuti muinde saka takabva tastopa kubhadhara kubhadharawo mari takabva tastopa kuti tatibhadhari mari pasina allocation saka takangomira ndozvatakaita takangonzi allocation nanhasi hapana zvakazomboitika takangomira ndiri kupawo example kune vanhu kuti kupirwa uku gaizi ngatisangomhanyira kuti tikaona munhu tikaona vanhu taitira kuopa mari kanzisa mari yotoita tanga watsagurudza pazvinhu zvaunoda kuita kuti onatsoziva kuti zvinhu zvandiri kuda kuita izvi vanhu vavari chokwadi vari genuine here kana kuti havasi. Foni yako foni mabhizo unofanira kutanga watsvaga kuti vanhu havari genuine here kana kuti havasi. Otherwise ukasadaro kagaizi unogara uchidyirwa mari matsotsi awandisa. Izvezvizvi musambotedzera kuti munhu upi kana upi matsotsi awanda saka ando 2 cents dzanga achida ngotaura hangu guys ndichingoti inini mabridge naSIS MLLY mese I love you mabridge ndokufarira singaiti uri mudhiniwe zvako SIS MLLY ini ndotokuda izvo kutodaro. Bye bye guys. Thank you very much Kola, thank you very much. Right Kola la Marian hello. Yeah SIS MLLY inini ndoda ngotaurawo kuti from the looks of the things mukunzwa nyaya taurwa namabridge kuti inini ndakakabirawo ndaona lifestyle vakomana vacha mabig fish mabig fish ari kushandisa vanhu ndozvavanoita so nyaya ine yandiri kufunga even Veco himself anogona kunge akashandiswa ndambozvifunga kuti anogona kunge ari front ya someone else. Yes and paigara nemotikari dzaaipiwa zvave zvekutoti madhiri aite sei
afaye muri kunzwisisa. So ini ndiri kufunga kuti there is a big fish behind and havasi kumutendera kuti ataure chokwadi right now because kana asina mari inosvikawo 20,000 nemadhiri ese iwayo zviri kutoratidza kuti akashandiswa oro anogona kunge ari banditi zvake rekuti I'm not gonna lose money. Mari yakapinda yakatopinda. But anogona kunga but mari yacho kuapa hapana because idzi nyaya dzakadai dzinonyudza la miri South Africa mari mirandikudzi because pane a lot at stake. A lot at stake. Remember, pane company iyoyo inotonzi Diamond isiri registered muSA achita izvi. Then two, poita nyaya yekuti kuZimbabwe kwamirirwa iwo chiti uchaoperata nevanhu. How are you going to do it? So a clever person will do what? Kana une mari yacho will just compensate people. Nyaya yobva yanyararwa yopera. Handi so kusatobhadhara ka anenge asitorina kana kutira meno kana ndambofunga kuti kune mbinga iri behind. Ndambofungawo izvozvo. Pane mbinga ende mbinga inenge ichioma musoro. Ichimudza kuti iwewe usabvume tinozodai. But at the end of the day iye ndiye anoita sei anonyura. Then ndine word of advice kuna mabridges. She said kuti ini ndiri panapa kuitawo hangu basa ndikawanawo munhu anditi ndiitire basa hapana chinhu chakanaka paupenyu sekuverifya usati waita basa. Muchaziya that time kuti ana madam boss vakanga vakunyurana namama V nenyaya yekushaya verification. Verify usati waita basa rekuadvertisa munhu nekuti ini ndinongodzoka kwauri iwe wanditengesera chinhu ari kumashure kwako andinei naye. Saka please soft life hapana siri kuida, munhu wese ari kuda soft life but usaperere kujeri mumaoko emapurisa. Verify usati wapinda. Yes. Ndobvunzawo ndafonerwa nekambani iri kuda munhu anoadvertisa seapa sekunge pana Veco paisada verify anything because munhu dunga munhu ari kuda kupostwa ari kuda hake kungoziswa out there. What should I verify like pakadaro? Where should I verify also? Because even mukabvunza SIS MLLY, she's into media. We get to meet a lot of people. Sometimes wacho kunotonetsa kuti unoverifya papi. Zvakana mira example yavataura. Mira ndikupa example yavataura yamadam boss namama V. Vakaadvertisa muchina uya anditi akanga achita zvebetting anditi. Munhu auya muchina uya andifungi kuti pana anomuziva. Auya chindikuita zvebetting andika. First time yake ari kuita zvebetting izvi. Munotangira papi kuita Jude. Munoverifya papi. Timbonzwisisa unoverify how ende problem inonetsa vanhu vazhinji vaya manje vanotora mabrand mahombe. They have offices, they have everything that you need to see kuti munhu ane company. So iwo chako basa rako zvakangofanira kuti maakutiti munhu akati ndimaketo ndoti company yenyu registered here muri legal here mwana chigara imaisa clause yekuti if anything happens ka ipapo yes contract yako because it's your verification you chokwadi mari autara chokwadi clause yamuri kufanira but SIS MLLY haungambokwanisi kuverify wadedzwa nekambani wakuisa interview here. Mabridge uyu mukadzi ari kuti isai disclaimer ndikumuwisa ipapo isai disclaimer ipapo it's right 100% right. Wona Mabridge noti verification miraiti kudze mari verification inonetsa wona zvakaitika kuside kwedu isusu andika hatisi kuti takabirwa handiti so far asi kuti tamira nguva yareba tani zvatakaudzwa kuti pakati isusu taka-approachwa handitika inini ndaka-approachwa handiti one person ari kuharari handitika akati SIS MLLY kune mastands andi ari kupi ari kuDonbrook mastands eDonbrook zveshuwa aitobuda achitengeswa. You know what I did Marian? I flew ndakona ndiri kuno Glass State akaitwa kuenda kuSouth Africa straight ticket dzangu ndakatochinja kuenda kunotsvaka verification iyoyo ndikaenda kuAfrica kuZimbabwe handika tikasvika vakaenda neni kuCity Council kuHarare kunonzi kuRemembrance Square ndine marecordings ese ndikaisa foni yangu parekodhi iri paside kudai ndichibvunza vanhu vemuremembrance vanyaya yemastands vachikonfirma kuti yes the stands we have ava vanhu ava andika pakamboita dispute tikaenda kukoti tikanzi stay outside settlement saka tine mastands avo vakatipa nenhamba yemastands handiri kuona kuremembrance uku tikabvako pakafonegwa DO
wemabvuku enzvimbo iyoyo handika zvese tinazvo black and white akakonfema handimona kuti aiwa chokwadi mastenzi aya tinawo zvakanaka zvikadii ndikadzikakuva ndikati guys ndabvako mandiona because ndakati handakuita ndoga takatoti mugrupu redu tanga tafoma vanhu vari kuvari free vesati paharare handei vakauya vanhu vatisingazii takangosangana takaenda kusaiti makaona ndicha live kusaiti tikabva kusaiti vanhu vese tikarekodha tikadzokera kumaofisi tiri gurupu ranga rasangana tikati ndizvo here guys toita berero ndakati aiwa hataudzwa nekanzuri zviri legiti let's go ahead tikatanga kuenda kutanga kuita kwa ahead yedu handimoona tikatanga kutobhadhara mari taidzi nemalow earners taitobhadhara bijana pamwedzi handimoona like tikatanga kutobhadhara zvakanaka paya vachiuya matiri takanzi muchibhadhara joining inonzi registration fee mukabhadhara svika mari yakatiwa tichienda paallocation tabhadhara tasvika panhikikiri aya takapiwa maoffer letter handimoona munhu wese tikapiwa maoffer letter taitopiwa matsitsi edu kuti vanhu vaibhadhara kucancel uri kunzwa vamwe vaibhadhara kucancel vamwe vakatindobhadhara exactly kumalawyers munhu nemunhu achipiwa risiti yake adona munhu nemunhu achipiwa risiti yake handimoona then problem inakatanga pakasvika time yekuti tafanira kuti tichipiwa tichienda paground takuti time yakwana chiandezve munotita allocation yaya paground manje vatikudhirana vatakati council yati havana vadambonyora machii yatanga machii akatanga kuita mastatement after statement takatoita verification yese tikatowirirana handimona chakati iko zvino tasvika pakuti kuvava pandakadzokera kuafrica ita pamanje apa ndakatopfuura zveneko ndikatoona wacho muofisi imomo handika muofisi imomo ndakasangana natinashe mugado tikatotaura muofisi imomo tichikuti hanzanzi yakuzoziva tikudawo time frame because tamira nguva yareba takabva tasitobhadha tichabhadhani we are not going to pay kusvika allocation yedu yaitwa because zvisi takabata we verified maoffer letter aya zvechokwadi ndekucancel we verified mareceipts zvechokwadi ndekucancel handimona but sei tisiri kuitwa allocation tamira handimona akati aiwa next week I'm giving you my word next week tiita kutoti munhu wese ngauye tilipa allocation kucancel kuremember tsikoko handimona tadzoka kuno tikatofara tikati akwai next week tamira ati magetsi ari kuenda makusana ari kudai handimona saka verification tinenge tatoita zvozodai unotaita sei ipapo saka inini sisimeli munoona plus makambani akawanda kana achitora vanhu kuti vamakete trust me they will do the good thing kumunhu ari kumaketa ende iwewe samaketa kana uine result yekuti kambani yaita zvakanaka hati sisimeri munomboziva kuti vanhu vakawanda vari kuba but kungoti nyaya dzavo hadziko out there saka chinozoitika vanhu vaya kana munhu wese munhu ngaamire nenyaya dzake munhu ngaamire nyaya kana dzabuda munhu tichangoya nadzo munhu ngaamire nenyaya dzake dzichabuda but chinozoitika iwewe manje samaketa unenge waitirwa zvinhu zvako dhiri bho maybe yanga iri betting wazama betting yabuda bho so kwauri iwewe wakuudza vanhu ava hauzivi kuti vanhu ava vangoita example for you chete kuti vakwanise kuba ndo pamwe pacho panonetsa unogona kutoiswa process yese yakanaka chose womaketera vanhu out there vanhu vaya havachakwanisi kupiwa maservices iwayo ende especially seni hangu inini hangu sisimeli inini handisi munhu wekuti ndaane mari zvekudaro any company inondida ndikangoona chete kuti ine office I'm in because ndinenge ndatoti ndawanawo basa saka pamwe pacho panonetsa zvekuzverifya vanhu plus chimwe chakaitika sisimeli zvandambokuudzai Veco was helping me kuti ndikangoti bhosi ndioneiwo ondiona saka even right now ari munguva yakaoma kudai akatadza I can't even just abandon him just like that. I should appear. Yes, we are not saying we should abandon him. But takata kuti wo wakunya kumira uchita sokuti vanhu vadai handona vanhu vadai zvinozonetsa inini kana vanhu vese ini maaudio ndatomanzwa plus ndatanga pakubva pakatangira nyaya zvinhu zvese zvanga zvichinyorwa chichine vanhu ndikaonawo maonero angu nemafungiro andinoitawo but semunhu akandibetserawo ine my life semunhu anga andaisa close to me kutomudza maproblems angu I can't even ngotanzi munhu anotadza sisimeli ende ndiri kungoshuvirawo kuti vanhu vese vakaitwa zvavakaitirwa ava vakwanise kucompensate kwavo vadzoserwe zvinhu zvavo maybe ikauya mbichana kona kuti ikauya yese handizozivi hangu but tinongoshuvirawo zvakanaka sisimeli chete usaita kuti ndizvozvo vatiri kungoda usazoteshe panotaurwa nyaya idzoita wosvika utangokushoresa vanhu vanobva kugumuka kwafananhu vakadirwa ndinenge ndarwadziwa sisimeri ndamboona vanhu pandatosvika sisimeri ndisina umbokomenda ndaicherenga macomment section zvazvinongotanga nemahure iwaya namabridge vakararwa nawo nembinga
like sisimeli kukudza ichokwadi dai taiti tikaona mbinga torara nadzo takatopera kare kare. Tinokoshesa kunobva mari, ukaona kunobva mari kusaita zvekuti urare nemunhu iyeye pakaita mafeelings mari haibudi. Saka ininiwo munhu uya ndandakamuonawo sabhosi vangu semunhu wekuti vaingoti ukato ndapererwawo nechakati Bridget send e-wallet number otopiwa. Saka handinawo information yandaiziya pazvese izvi. Aiwa ndizvozvo. Inini ndaiziyawo peji randakaonawo. Hello mushe kuri sei Paul? Right, aindokumbirawo kungotaura zvishoma. Chekutanga ndoda kuti hatisu vamwewo taitotanga tichimira nabosi Veco niye kuti tanga tisingaziviwo zvanga zvichiitika, asi tiri nekutedza malife tichinzwawo tichionawo haatakuona kuti ari wrong anofanira kudzosera mari dzevanhu. Then pana mabhurijo ndiri kutongokumbirawo nemweya waMwari, isusu tine mashamwari atinotamba nawo but sisimeli hatitombobvunzi mukusangana umu kuti waita nezvekumasure. Vanhu ngavasarambawo hongu mabhurijo aireverera pakutanga asingazivi, ndo zvinonzi tanga waverify zvamamutaura chokwadi aifanira kudaro. But pakumira nomu wake ndo zvatinotoita izvezvi. Ndikanzwa kuti friend yako yaura uko ndinotomira kuramba nyaya kuti ndandisingazivi handina kubvunza zvakamboitika kumasure. And it's very rare kuti ukasangana nemunhu womubvunza kuti ko maimboiteiko sinzi isati takuzivai. Saka dai vanhu vamusunungurawo mabhurijo ipapo apo ndotenda. Aiwa ndizvozvo. Thank you very much. Hello Kona. Muche kanjani? Hello Masera. Muche kanjani? Munoziva nyaya inini mabhurijo personally ndakatokutsamwira. But after ndambokunzwa uchitautsanangura nyaya yako pana live yasisiru zvawakatsanangura then nezvauri kutsanangura nhasi zviri kungofanana. Saka ndobva kutoona kuti saka zveshuwa wanga usingazvizivi pati touya panyaya yekuverifya. It's very difficult kuverifya munhu anoda kuti umuise kumuposte pajekerere, because it seems to me kuti Veco paakauya iye ndiye aida kuti umuise paspotlight. Saka ungafungidzira sei kuti munhu ada kuiswa paspotlight imbavha? It's very difficult because kana munhu achida paspotlight you actually think kuti social media is fast mazuva. Unotofunga kuti if you had something to hide inini kana ndiziva ndatoita ndatovhura hombe handingadi kuiswa paspotlight because ndozati ndinoonekwa. Kana zvinotangoitika zvinoita kuti une vanhu vakazara vakamira, iwe uri kumira paspotlight pavo uchiuya uchidiva, vanokuona especially waiva pavanhu mari, waitora mari dzevanhu keshi, aitora dzimwe keshi mumaoko. Saka munhu asitadzi kuziva munhu akapa mari yake hazviiti. Akatomufonera palive akati ndoda kubvunza, akamubvunza nemari yananyati kuti wakatora mari yevana here 600. Akati handina, kana varivo vari kudero but ina handina mari yandakatora, mari yandakatora 100 yese yatakapiwa natina shemutarisi chete. Mabhurijo akatomuti kune vanhu vari kuti wakavabira mari dzavo, kana wakavabira kana wakavabira solva nyaya dzako, kudai zvinhu zvawakaisa kudhara zvawakabura kudhara usati wauya paspotlight zvigadzirise because hazvitombozoperi because uri paspotlight inoi social media. Akazviramba Veco akati handina, zvikatonzi ndajoine live akati papi akatokata foni yemabhurijo ari munhu ari kunojoina live akasatojoina live akatozoya kunoku tikatotaura naye futi ndichimuti onaka mwanangu zvazvinoita ndezvekudai tese unogona kuva wakaita zvinhu izvi before wauya paspotlight, but now wava paspotlight people will identify you. Iwewe kana uchiziva kapu iyi ende yanga ichiri kapu 1 ipapo, yanga iri 1 kapu chete. Kana uchiziva vanhu ava chitaura mutaure kuseri udzosere mari ukodye utange panyuwani business rako ione clean set. Akati ngavaende kupolisi, munhu akabirwa ngaende kupolisi handina munhu andakabira ndivazivi. Akazovaziva vekumasource akuti ndovaziva. And there's nothing much that you can do kana wamboshanyira munhu asungwa manje. Iwe uri kumukonzida kuti is your boss. Chitaura kaga achikonfesa kuti wangu ndakazviita izvi ndichichaya kudai. But kana achimuramba vanhu kuti kudii munoramba muchingoti mabhurijo anotaura kuti kudii mabhurijo. Ndo shoga hangu zvananda kurira vanhu should just give mabhurijo a break. Tese vedu somehow tinomboda kuhasla. Padi zvinhu zvisiri zvake hazvisi zvake. Pakangoipapa inango I hope everything will be fine. Vakanzi vacho vakabirwa and stuff vese I'm sure everything will be fine.
Meli muri sei? Ndiripo pava ndiripo panapa. Hey guys, handizivi kuti ndoita seiko. Pana admin apa auya asare nevanhu mucommunity ndaita visitor panapa. I've got a booster. Ndotaura something. Right. Sisi Meli. Taurako. I love you Sisi Meli. I love you Mabridjo. Pakatanga nyaya ndofunga taingotera Facebook. Pane pakatanga live vamunetsi. Then Veco akazoenda kunoti vamunetsi vadi kutaura neni wati. Papage rake Veco. Saka ine ndiri kuti vanhu vari kungoreverera Mabridjo ka. Zvataura Mabridjo ndezvechokwadi pakuti ine ndikasangana nembinga inini personal. Inoti ndinotodawo kutokonecta bosi ine ndiroda mari ende Mabridjo hapana kana kambani yaakamaketa yaVeco. Mabridjo akangounza Veco kuvanhu ende Veco akatsvaga content yekuti azikanwe atora kapo yagara inozikanwa. Nyaya dzake already anga adziita kuseri. Saka kuti achazobvumawo pamwe kuna Mabridjo ine ndikatobvunzwawo neshamwari yangu kuti shuwa wakabere ndinoti handina but ndichizotoziya nyaya dzangu. Saka Mabridjo veduwe Mabridjo siyayo Mabridjo ega haana kana mhosva. Nyaya yekuti Mabridjo anoenda anoti ko zvamauya munoita nezvei ende Mabridjo there is no need yekuti Mabridjo aende kunobvunza zvawaya kwandiri kuti ndikosta unoita nezvei yatoa interviews. Mabridjo haana mhosva. Saka iye Veco ndiye akaparamura nyaya dzake ngafire nyaya dzake kana wakaba cheo wakabirwa. I'm very sorry but isusu ngatisenyanya trusta vanhu pa social media because vanhu vari kuba ndizvozvo. Thank you very much vanangu. Nhasi zvana zvangu zviri kuuya pano kuzindara kuti tiri kuda soft life. Vana vangu vari kuda soft life ava. Soft life takaita. Soft life yanetsa pajona. Chechida soft life isuti munhu akatouya South Africa Sisi Meli techitoda ndiani asingadi kudya kurestaurant inenge yakabikwa lasagna. Techitoda ndakufanira kuti murutaura chokwadi chaicho chizere chekuti handichagonda totodzakana kuti tiri kuti because chokwadi tisingataugune vazhinji ndochamataura kuti soft life ndoiri kuti kuvadza. Isu tiri kuti kaona pane mbinga totononamira because tiri kuda soft life. Haya pane mbinga hapo pakangonaka kana life ichifaya Sisi Meli. Zvinhu zvisati zva-upside down. Saka ndonyaya nyaya Veco iyi Mabridjo mangwana tozonzwa kuti zvafamba sei. Andika kuti vari kufamba sei vari kuita sei tonzwa ipapo kuti pakamira sei mangwana. Ndachida kuita imwe live yomwe munhu ari kujere bastard abroad manje kwaita visitor saka tozoiona time tomboita zvemavisit. Aiwa Mabridjo takunzwa Mabridjo iwe chingomira kuti kana waenda chete kuvanhu kuya unotaura zviri negative chete. Ingopindawo conversation ungonyorosa vamwe handitika ora kuti mufana bye thank you. Sure guys regai inde tozodzoka time regai ndisefoni yangu pachacha tozodzoka tichitanzara time guys. Tine imwe nyaya inoda kuuya bastard abroad yadzoka handika saka tine bastard abroad yemedha chaiyo zvizere medha iroti handika ndo yatinayo. Saka ndashayiwa admin wacho ati ari kuuya handisi kumuona. Ndashayiwa admin kuti asare pano saka ndakukata foni ndati admin apinde mukonti yezvina ndamushayiwa kana anga apinda hake keli kuma ndakutombobva ndozodzoka handitika tozodzoka toya titaura nyaya yesoft life iyi plus tombotanga naye bastard abroad tozopinda airi ndeyongora admin ndakuonapo dei watopinda so watosara navanhu pano zvino zvinozonetsa hanzi alright Yvonne I'll tell my sister hanzi when today Prisma today konde ndichitei today saka ndiripo mangwana ndiripo saka hapana chokumhanyira tine chimhanyirepi saka ndichadzoka guys nebastard abroad tapedza tozopinda kusoft life uko handiti mangwana tichizomirira kuti kunzwa kuti update yavo yakamira sei handi saka guys stay tuned musaenda munhu andifoningirira ndisisi vangu ashanya regai ndibona sisi vangu vaya kuzondiona handitya so guys ndokubatai paleta goodbye.